Right, it's okay, guys. Right. Oh, yeah. Right, we are guys. We are 2 tawe papi aichabudisa numbers manje. Right. Tapa guys, phone aichabudisa. Tapa number mapi. Tapa number api tini ya zakati o. Tapa number api 300 hande kadashka ba 450 mundu udza. Kadashka ba 450 mundu udza. Yeah. Mundu udza ndashka ba 450 mundu udza. Tine Simbara chipa inoda dedze muka naye hako yewe. Funzao shako yewe naye hako mninongo. Right. 3800 400 100 wena ichikundipa manamba side kunoko moto ndiudza ikoko 397 alright mukoma chali vachada kupinda futi papa tapedza apa vane feedback yenyu so tatimbotanga nei then tichinda mberi takadaro 409 alright last time takaita nyaya my praise takasiya iri yenyu big page amcharishandisi no ticharishandisa richauya zvaro richauya right hande kunya last time sakataka anje screen oh thank you sakataka shikapa last time takashikapa kuti tatini ya my praise yemwe wedu pano ya my praise letaura navo nenya yemwana ya praise so nasi tina praise wacho zvakare ameno titichamubata iri praise ushu because network yake andisi kuziya but tete vacho vanga vanza ende tine number dzababa vacho zvakare kuti kwanisa kutaura navo kuZimbabwe vataure noti my praise anditi vakanditi inini kana baba vemwana vakandipa vega mwana kuti mwana ndinotora mwana temengaze atodisira ndatoudzwa message yekunzi mwana ari kuda kutsvaga ari kuda basa rekuti ashande mumba anoona no ari kutsvaga kebasa kuti ashande mumba but zvakangona kuti chero achizowana basa rekuti ashande mumba asi mai vaite kaukama nemwana achinda kubasa kuti akwanise kudi kuirana namai anditika ndo zvatinenge tichida kuti zvidini zviite saizvozvo anditimaona so regai ndimbotaka ndaunza tete first because tete vanogona kuti tisvike tobva taed tisvike pana baba pana bhudhi vavo tisolve nyaya iyi ipere. Hi, my Malema. Hello. Yes, muri right here. Right. Mwana body sira message but and it's going to go ari offline manje. Tombata say. Ndataura naye futi manje ati zvoni foni yake iri kuneta speaker but iri kubvuma WhatsApp. WhatsApp iri kuramba kutaura. Iri kuramba kukola.
Hanizivi kuWhatsApp kuti kuramba kutaura here kuWhatsApp. kuWhatsApp ndambotaura naye yanga ichiitika bhozi ati zvona hanzi kana ndaumisira data paya. Ati hanzi iri kuneta speaker haisi kuita. Nditotaura naye sei? Aripi? Ndatozvishayawo. Hello? Ari kupi? Ari muJozi kuRegion Park. Kwatete vake? Kwa anti vemurume wake. Ndokwa akatouka kwakugara. Imba yakazovhariswa? Imba yakavhariswa Friday manheru. Saka kugara kwatete kokoko. Saka hanzi ndigerese ndita chigona kutaura naye ka. Apa angaitotema vari kugara mu1 room mune mukwasha. Ndosanga tsvaga basa. Saka ane nhumbu here? Haana. Koma jemadi kutora mwana naye tete. Kana sina nhumbu. Inini kuti ndichimutora bamukuru vake havatadi. Eish. Saka mwana atove street kid yawo anyway. Right, okay. Ngatitei kuti nezvino ndakatombozama kutaura naye ndichiti kana uri willing hako kudzokera kuchikoro ndokutaurira nababa vako vakutore bheki ukwanise kudzokera tikumbire saka iye anga abvuma kuti anoda hake kudzokera kuchikoro. Alright, saka toita alright baba mambotaura nehanzva dzenyu here toda kuvabata nhasi tiona kuti what's best. Anambotaura navo ndangotaura nemukadzi wacho achiti vari kubasa but ati hanzi tinokwanisa kuvafonera kubasa ikoko. Ndaisa message panamba idzi dzavo inengwe andi ndiyo ine profile picture yemukadzi wavo. WhatsApp yava haisi kuita zvandakataura mushure kuti yava netime isingaiti. WhatsApp inotoita ndeye mukadzi wavo. Apa mukadzi anenge ari kumba ivari kubasa. Saka pauda tofonwa direct ko ipapo manje. Kundai uya une airtime here. Kundai uya uite magame aya une airtime here uya ujoine ufone uriwe. Titaure navo. Mwana tove street kid ka utikada zvokutamba mwana enda street kid zvechokwadi. Mai na baba vari vapenyu. Plus ndatomboda kuti tikumbire foni yaanti vake saka iye azoti hazviiti nekuti handidi kuti vanhu vazonzwa nyaya dzangu kuFacebook vekwandakaroorwa cheche. Hanzi ndipa vari musame area. Handizozivi kuti anogara kupi kwachona manje. Pane ati anoziva pareri ndiri pasame area. Ndakangosvikako pa1 ndongoziva kuti Regent Park South. Hanzi Regent Park South. Right. Kundai uripo here? Kundai uripo here? Try kumieda tone. I hope anayo. Baba tikakumbira edu vatore mwana aende kumba. I think ndo zviripo zvemurume zvimka mwana uyu mwana mudiki uchu. Anomaona? Saka chimwe chinhu ndaitoda kuti kana kuri kwekuti abvuma kuenda kumba kwacho nekuti iye ari kuti ndandamutini enda hakundokwanisa kukubhadharira nango fees ukadzokera kuchikoro. Saka iye manje abva ati zvona ndoenda kuti ndigozokumita yehalfway saka bheta ndimbowana basa chichi indoona senge dzimwe pfungwa dzake dzichiri kuda murume at least dei mambozama kumukonvinza kuti pamwe angabvuma kuenda kumusha. Manje pakubatika kwacho ndokuri kunetsa ka pakubatika ndokunetsa because tachingoti aikwanisa kuenda kumba zvazvakangonaka. Saka ndeimwe option kuenda kumusha kana kutsvaka basa racho raari kuda iroro. Hameno kuti zvichafamba sei kana mai vacho vanenge vataurawo kuti chii handizivi. Mai vacho havana havo problem like padatotaura havana problem yekuti mwana uyu akwanisa kuti aende kumba. Havana problem. I mean yekuti akwanisa kuuya kwavari. Let me aid as well. Kundaita sekweni. Muna intu kuda kuedha munhu ndakudonedza vanhu ndindotopenga usho. Kundaite wewe. Alright, vachiripo. Munda kudonedza isei. Munda kudonedza ine mistake. Ndakudonedza ine mistake. Ndaiona number, let me try and call. Hello. Hello, tikuzwa. Udatotry kuedha my praise. Number ndakufona. Vafonere tise my praise baba. Ndototry kuedha my praise.
Yeah, my praise mamu masquerade. Hello. Masquerade say. Dasquera masquerade say right. Anti mune update ye mwana. Kana timato inzwa pano kana tana kuinzwa. Oh. So mwana anza imba yakavharwa. Mwana ave kugara mu one room na tete nimukwacha pano ipakaoma. Saka ambinga kuti akakutsvaga basa asika na dei zvaikwanisika angachita nodzoka kuchikoro kumba pamakwazienda kuchikoro but handisi kuzivawo manje imimi mamati mwana ndinogona kuzotora haisi problem kana baba vachinge vandipa. Alright, pane zvino zvandakazoplana ndezvekuti mwana anokwanisa zvake kuenda kumusha for now kana achiita zvechikoro oita zvechikoro tozonyatsotaurira mwana ari kuZimbabwe. Because pane zvino hana kana chitupa hana kana beta anaro hana chitupa hana kana passport nemamiriro akaita zvinhu muJoburg muno. I don't think basa rinotokwanisa kuitika chikoro anokwanisa kushanda. Basa vati basa mastay ina ngonopinda mbasa akashanda. Basa kana chokwadi mwana yachiri mudiki hana basa rokuti angadzikwa izvozvi zvaanganosvika akatoshanda mwedzi ukapera ari pabasa. Achiri kuda kutogara nemunhu. But nemamiriro aripo paJose mazuva ano zvakatongooma kuti kwai munhu agara asina bepa kana chitupa hana. Regai chitai kutsvaga baba tikumbirire kuti mwana adzokere kumba sezvo imi motokumbirirawo futi adzokere ake kumba sezvo mwana achizika watanga ave kumurume vana baba vanonetsa zvinhu zvacho. Regai tione baba cho vaedwe vafonerwe tione. Pana ane noise. I think in my place. Sama ndimai malema phone ine ngene noise. Noise yevana. Masure background. Okay, regai ndipinde mudekere. Rapeti noise. Kwala email. Ati kwa right manje kusina noise. Okay. Saka pa kuenda kumba manje marebas tetina maimo kumukosa ere kusikumite na afwe kuti mwana ende kumba vedu ngatifungire mwana uyu vasikana. Kuchacho icho chikumbiro liwe. Yeah, I can meet halfway. Tete munayo ere pari zvino inini marandi nanjangopedza stationary nemaschool fees maybe kana itori hayo next month. This month handina mari. Zvino mwedzi uno anopedza ari pai vedwe. I think kuenda kumusha musi ndofunga it's 1 something. Mama wacho anogona mbosumukawo ipapo. Handina mari. Halfway ndinayo asi yekuti aenda handina mari. Saka ndisanayi kumutora mugare naye. Handimutori, ndakakuudza iwe kuti handimbomutori as long as akawiswa nemuchamudzosera muri. Ndozomutora saka pachenyura ndehwenyu regai nangu agare mustreet. Ini ndimi makamutorera kuti azogara mustreet handiti. Maikangodzosera mwana. Ndozvatoziva pamutemo ukatora mwana womunhu unomudzosera kwawakamutora. Haumupi umwe munhu. Even baba vacho navaigara vachitaura kuti udzai mwana wangu. Ndiri miyeye wamunoda. Maitaura navo kupi ipapo? Sisina ndingavaforwardira mamessages ese ezvaitagwa chero nehama dzenyu zvese zvaiitika ndavaudza. Ndine hama dzangu dzichitaura nemi kupi mamessages kamunhu anogona ngovabikira bhozi. Vaitoda kuti mwana akontinye kuenda mberi nechikoro. So inde kodzosera mwana kwamakamutora ndozomutora from there. Handina mari ndakunyesera nditori business. Saka ini chamukangoziva kuti mwana uyo ndakatora ari kugara mustreet ndozvamukangwa kuziva izvozvo. Ipapa mwana awanikwa muna kondudza kuti mwana awanikwa.
ndikutozvivira pamhepo kuti awanichipedzerana ikoko kana ndikakuudzana hati munotanga kupopota kuti ndakakuzaya kuti handidi kunzwa nezvapraise saka maida kuudziwa pai nani kuti inini chamai makambotsvagawo mwana wenyu pakaipa mai malema namba yabhudhonyi haisikupi ndanzi kuti iri unavailable tipa yemudzimai wacho tione kuti asati ave kukumba kwacho here saka mwana uyu woita sei naini apa praise chona hatikwanisi kuti mubati dii tatamubata tanzoti ari kuti kudii muwile angakubhadhira hafu yacho aenda kekumba because mwana atita streetchidika mangwana mwana aneti ahurere anopesera kuti ahurere mustiti vana mai muchiramwidzana mwana asikana mwana ne18 years vatete namai muchiramwidzana mwana kudai inotambika sisinene zvakaoma manje mwana chanobatwa papi dei anga achibatika praise wacho chibhuzo wacho ndoitora padoko chero hausi nambere mwana vanoiziva asi muri kutonzwa kuti vakutaura panogara ina handina zvandoziva vanotoziva mukapiwa hausi namba mota moronda mwana wacho nokuti ari kufamba sei mukozondiudza kuti maitira sei simene vanoziva zvese kuti aripi azodara izvo zvindiri kutozvivira pamhepo kuti mwana akawanikwa vatidari ndimuudziwe nani kona maivhure ndakatosvikapo pamba pachoni but ndakasvikapo only once hausi namba yacho handitoizive but kana pane munhu anenge aida kutoti ndimuperekedze ndinopanziva handikondorambirei ino ndichikuziva handisi zvokukokota kaizvi ndezvokutotaura kuti ndinopaziva ende hanamboti handipanzive so problem ine handizoti ndeyei endananza semati hamupazivi havasi kuziva tichivaziva pamba havazivi stiti chete dei vangu vachiziva stiti chatotuma munhu vakawanda vatoti togareko but anogara papi problem manje maingoenda mongotangu muri kumuona mumuda naye totaura but namba haisi kuzikanwa manje taigona kukonvinza mwana kuti akwanise kuenda kumusha because mwoyo wangu ukatodzikama ndikazoti mwana ari kumusha kuna baba vacho donai muvabvunze titume munhu aendepo zvakaoma zvakaoma hati kuregents park here but namba ndesiri kuziva saka ndikaitinzwe namba mwana guys mwana pane mwana ari papa mwana it's stake mwana ndingasva ndabhadhara hangu afu yachaende kumba kana achida kumba enda ari kumba mwoyo wangu uzoroza mwana adzokera kumba anoita kemusikadzi ari kuna baba vake it's zviri nani South Africa kwanopesera ngozopinda mabhwa kana kutodhigwa nebanga Juanita. I wonder kuti mwana uyu akazonzwa kuti vedu vanga mai vake navatete vake vanga vachimuramwidzana pano anosvipila sei mai praise mune vamwewana here kuchibhekoko handina mwene murugara mega ndogara ndega so okay savara ndivava vakasara kumushava ndivawo kana nisikereti zvayo handambobvera ndamboita okay ndikumboda kuva nditi edi mai malema apa
Kwaita seko. Samuneko ni vana tuchete. Dimitri. Hello, Smell. Hello, my I'm the house number. It's 42 Bob Street, Regent Park. Right. Pane ere vari kuna Bob Street, guys. Kuna Bob Street, 42 Bob Street, Regent Park. Pane ere vari kuside kokomera pane matombo yakusera chindiriko. Mira 42 Bob Street. Right. Veku Regents we ku inbox tuone. Veku Regents papa we ku inbox. Veku Regents papa we ku inbox tuone. Veku Regents papa we ku inbox ndikupe number tuone zari padhuze naende upi. Amanyepo. Veku Regents papa we aituone kuseni. Wa uri pa uya chuya kuseni madejechi. Uya kwa padhuze. Uya kuseni. Uya kuseni umanyeko. Uya ndikupe ndikiri. Uya ndikupe usho. Ndikupe number hii. I hope I don't vuma mwana ile yangu vuma wenda kumushake. Samune boyfriend ere my praise koko. Semu mwenyama ka uzumbosha hivi sisine. All right. Do ya munogara nayo? Ngori wa munhu wangu. Okay. Rigai mudhari zvatomanya. Atomanya ko rigai aindeko. Tikwazo taura naye pafoni yemudhari ye. Rigai ainde tinzwe. Saka uyu boyfriend wenyu maka anoti kudii panyaya yevana. Saka kubveta pakubhadha akazosvika kubasa akavhundusigwa akazotenga kutotyawo because ane zvakaitiwa kubasa kwake. Wo vakamunhu kubasa. Vakamuharasa kubasa mongoziva munhasiro wemunyika ino iye akaharaswa vanobva atanga kutya bozi vati vakamuudza kuti mukadzi wemunhu. Imi munozogara naye here asi ndiye wamune papicture murume murefuyo. Sesimeni ndava ne8 years havana kana murume wavanoziva ndiye ivo vanoziva yeye ndichiva ndingagara ndichingosvigwa musaga every time. Aiwa mudhikwenyu musaga. Hatikedu kutaura zvokuti kwai ndine 8 years hakuna murume watoziva my friend. Ngatimbotaura nyaya iri paground nekuti hatitaure nyaya iyezvi hamuna umwe wamakambointro vaviri vese vamakaintrodusa kulast profile yenyu but hatinei navo handi ngatitaurei zviri paground nekuti magara muri munhu wenyama munototaga murume handi saka zvokuti muzotaura munhu wese akaita varume vakawanda chero imakurudzoriwana ei hatinakaita chero 8 chero 15 ndakasvika and even 20 chaiko ndakasanganisa but handikaedza ndakazodisplaya kuti maona ndeupi ndiye izvi makadisplaya kunani takangoona semaonero ataingoita vamwe vamwe varamba kuchirwa musaga. Varamba kuchirwa musaga my place kwai handingadligwi musaga ini. Ndaende kuchigwa musaga naye ndomuita musosachembera iko ndopoti yezusina munhu. Muda kurogwa naye. Munhu nei imi makatanga kuita vanhu nango muri kumeredi tibvira. Aisha. Ko vakahura vari pamurume? Vakatanga kuhura vari pamurume kuti vangu vakapota vafira mugere vafunga kunopisira musoja kumukobva uko nefuel. Apa vanavo zvakunobura nyuwani zvakunobura huru. Aiwa. Makavhura branch. Tisina vainda vafunga kuinda kunopisira musoja kumukobva uko. Asi ndasinoda kuti perere hatidi kutaura nyaya dzenyu bhozi
hazvina zvazvinoti ndosaka chiti hatitaura nyaya dzakawanda chinodzei ndozvibhendenyurawo izvezvi zviri pano tete nemuroora mondo veniwe zvakaomakuda kutivhura muromo takanyara ndakaona comment section ikuti kwai pamwe vatete ndo vakaputa mbemuroora diti makazviputira imba nemaoko enyu mai makazviputira imba nechihure ini ndiri kuno joni nyaya yenyu ndikazoiwa yese kuti manga monekakuita murume avhurawo magwadziwa neiwo kuti vangu vakawana tisipononwa sisimeni vatotiona nango paprofile apa muri kushandisiwa muri kutenga magrosari muchitengera chiponono pizza ndozvaako kugwadzai tiri kutengerani makugwadzaiisiti muri kutengera chiponono pizza chiponono vamusingazivi kuti vakabhepera chii zvino zvakugwadzaipakurira sadza every time yandinoenda kuzvimu akaita kunoroora kumba kwana siponono ndiani handisirini saka ndotadza nei kuziva mungaita kuroora anoda kuti kudzorere chirwere vanozoshawa munhu anovachengeta chirwere ndimi makaenda nacho here mutendi makasvika nacho paground pamakabva kumunhu wenyu wekugana mukaenda kupikupa hamusi makanosvika mukapuchira bhudhi wangu akazvigarira kuzimu chimwe mangachitora kumarodha kwamaenda hasi ndokwatinenge chichibikwa chisinei ndokutora zvava kutaura zvive neproof ndoda kuti muchitsvagire madhairis toenda tese tondonotarirwa chero ini ndotoroone ndotodawo purufu ine zvakawanda zvamakataura imi matanga kuvhura muromo wekuti bhudhi wako wane chirwere imi makavapa here ndichagire madhairis toda kuenda kana mune proof yachona ndichagire madhairis ari pano muri kutaura kuti ndine chirwere zvinozikamwa nenyika yese akataura zvechirwere ndiani ataura zvechirwere ndiani ikuni makanotoora chiponono because maiziva kuti bhudhi wenyu havana munhu anozovapepa zvavanogara vachikwanira kuzviuraya enda kuzviuraya vakanga kukuraira yemi makasiya maputira zvamakaputira komutauro orit mapedza nyaya yenyu unoimiririra handiti ndinoimiririra straight chero izvezvika muda kumutidhiroba foni moenda kupolisi ndinonoimiririra ndoda kuti muimirire nekuti imimi musatanga yamusingagoni kudzimura munoita sei dakuti muimirire munoda kunotumira simeni kuti pane imwe nyaya anoda kuvaisira kuinbox yemunhu akatoti ari kuda kuinda kunovhura kesi pamusoro penyu kana muchida kutodaro indakada tomudzivisa ndotomudza kuti zvamunokwete kuita ikai magara muchida kundidzitiro yakubva kudhara saka hapainotaura kuti mwana wamai wangu ane chirwere muri makaenda kumutsauko mukanosiyira munhu chirwere chenyu mabva kunojoni mawayawaya muri kutaura zvechirwere pakati penyika ndiri kuda kuti tiende totarirwa kwese kana ndaonekwa ndisina chirwere totangira ipapo handi muri kuti ataka kuti umwe munhu ane chirwere ndiani zvakaoma makatombouwirirana here imi pama makarogwa pama muri mose makatombouwirirana vane mofaya havana mbovera vachida nekuti vaingoona mwana wamai vangu achingodana zita rangu ipava mai vanambovera vandidana vachingozama kuisa mwoyo werudo kumuroora vanambovera vandipana ngosheya yeruda pana tete vese nemameseji andaichikufowadhira aya pana navatete vese vandinotaura navo munongoona mega kuti ane problem ndiani tisindanyi ndavafowadhira mameseji even evanhu vandotaura navo zvese zvakaitika muupenyu hwangu ndavafowadhira mameseji kungoti ndesingadi kuparadza kungosheya nawo mameseji acho aidangomaisa kwandiri vaone hakuna munhu anoshayiwa kuzvidhifenda kana kuti kutaura chokwadi nekuti munhu wese anongoziva anongoziva zvese. It's okay guys, it's fine, it's okay mai valema gani botsara zvangu neminongo namai press asina mai press pamakabura group pamusoja ipapa pamuyokumukobha pamusoja chiko mama chichaitika mama diko ndokundiromutere muteerere nyaya yacho avo vakuda kungodistroya chete
tolerate semunhu agara achingoda kudistroya kubva kudhara. Saka zvese zvavari kutaura izvi munhu ari kuda kudistroya image yangu kubvira kudhara. Hazvisi zvekuti chii dai ndiri benzi ndaizomirira here kuvata pamusoro pemakadhibhokisi mugwevi kusvika zvinhu zvanenge panzuro yako hora mari kwete yekutamba. Makambovata pamakadhibhokisi gore ripi ndozvanoda kuisa izvo nekuti nango mwetu imi makambogara kunamba 1 makaenda kunogara nemurume wenyu muti kurara pasi chaipo chaipo maiwadza jira pasi makamboita zvokuita kana gore imi ndobva matotenga mubhedha saka kadhibhokisi ramunoramba mutaura imberi makasocial media munonyepa muchiti zviri mwanana imi neni tinongori negore 1 pakati saka umwanana hwenyu huri pasi. Inini nemi tirigoti rine gore 1 ndakaroorwa rini? Pandakaroorwa pacho ndakaroorwa zvakanaka here? Ndosaka ndisingakutaura zvakawanda. Makatorwa muchitengesa mengo murengi muchigara muchinaiwa mukanzi uya ndikubetsere ndobva mabvuma kuenda ende makaita kurwa munoziva kuti akasatogove negore atanga ndozati zvinhu zvachina zvinotoziva mani hama dzangu zvakaitika kuti baba bhuti venyu vandiroore chi chakaitika. Bhuti venyu vakandirepa inini. Ndibva ndauza mwana wasisi vangu kuti ndabatwa vakatoti ngatiende naye kumapurisa. Bhuti venyu vakanodemba vakati plize kwaisusiziva kana kuti baba sei vasina kuziziva because bhuti vangu vamutaura vaigara nababa saka makarepegwa kupi nekuti anga asati akurenda. Vaigara vega kumutapa uko makaita kumutapa mabhaku matotogwa imi kwamai vaiva maitengesera mengo zvakawanda. Hatisi kuda kuvhevhenura zvinhu zvakawanda zvakawanda. Mwanana pano paFacebook. Pandakaroorwa pachanda ndiri munhu mukuru here? Iye praise wamuti praise ane 18 years mwanana pandakaroorwa ndandamwana. Takangoda kuinzana saka imi newaya muchingozvitatana chidiki pese pese. Ndati pandakaroorwa ndandine makore mangani? Pamoti kwai ndakaroorwa pacho ndandine makore mangani? Imi wacho ndandine makore mangani nekuti takangoti umwe gore rumwe achiroorwa umwe haana mbopedza gore. Ndakaroorwa chemii ndo 85. Muri wa80? Saka ndiri kubvunza kuti pandakaroorwa mwagata here chichi chakazoitika kuti bhudhi venyu vafose kuti tigare tese. Vaida kutoripotegwa yemakadhibhokisi. Imi pamakatora munhu kuna baba vake mamusingazivi kuti munhu achangotanga basa anga achangobva kuchikoro. Angachiwa nesimba rekutenga ndingatora munhu nde16 years. Makadi? Ndati ndingatora munhu nde16 years ndozivei 16 years anozivei mwana. Mazuva vana vari kukozva zvakawanda ne16 years. Saka inini papa maiti kwai praise harepo ane 16 years. Moyo wenyu wairwadza kuti praise harepo ane 16 years but bhudhi wenyu akantora ndine tore 15. Praise haana kurepa ane 16 years. Akarepa ane 13 and a half. Kwete 16 years. Ati 16 years akazvita ari pano pamba. Akabva kuZimbabwe arepa. Zvakakuomera. Chiva mungagadzana kuti makore mwana wenyu kainai kure. Handisida zvokutaura zvakawanda. Makore mwana. Handisida zvokutaura zvakawanda. Ini mai vacho handimodza makore ake. Ndiri kukubvunzai kuti 16 ati akaitiwa izvozvo ari pomutu. Pomutu wanga ane 16 years. Inini ndimi munomuda seki ndimoziva makore ake. Handikubvunzai kutaura nhema musingagoni kuti mumirire nhema dzenyu handiti. Imini makaroorwa mune 16 years, ndakaroorwa mune 17 years. Takakangoda kuinzana. Saka ndine 16 pandakazvuzvurudza bhudhi venyu vanga vati vane 24 years kuti ende tinogara tese. Handinamboti makavazvuzvurudza my praise. Ndati musaramba mutaura nyaya yekuti tingairarama makadhokisi. Nekuti munhu kana uchienda kunoroorwa nemunhu waunoziva kuti mainyatsogara, imaigara munext room, isi tichigara munext room handi. Kwamai vaya maishanda papari panext room. Mainyatsozvizivai kuti munhu achangowana basa, saka mubhedha anga auwane kunasa hamunambovata pamabhokisi. Hey guys, hold on. Nditete nemuroora. Antika nditete nemuroora ava. Vanozivana. Kana uchida kupedzerana mabhifu avo, rega vapedzerane mabhifu avo. Hazvinei nemi izvozvo. Let them talk ipapa, vachagadzisana vega. Pane vana vamai praise vanotogara kumba. Anditika zvokuti mangwana vanenge vari veshe. Handi saka zvamunenge muchida kuzama kuita imimi kokana kudika ifamily siyai vakadaro. Regai kana vane beef ravo ravada
vanofanira kutaurana ipapa vachagadzisana vega. Regai vapedzerani. Takamirira mwana pano. Ndiwa takamirira. Zvevanhu vakuru ma40 takadara zvari kuita izvi. Let them aluta continue. Ifamily. Vanokutunyana zvavapa but ifamily vana. Hapana panozombofa pakagwara mwana vakasanosangana. Kana panozofanofa mwana vakanosangana. Vanotosangana. Saka zvefamily icho kana vari family 2 vari kuzivana murukwana papi nishanozi shanoni shanozi amen whatever. Where do you fit in? Where do you fit in? Anonzi shanezi shanuzi andizani ameno shanikwi or whatever. Ghosted. Where do you fit in? This is family. Vasiye vakadaro. Isu pano takamirira mwana. I am for the child. Ndakamirira mwana. Inini I'm standing for the child. Ndakamirira mwana. Ndiwa ndakamirira. Handakumirira chembere mbiridzi. Ndakamirira mwana. Ndiwa ndiudza pano. Idzi chembere tu idzi. Ngatiputisane. Kana ndaputisane. Mwana ndiwa ndakatomirira pano. Ndosaka ndati I'm even willing to pay kuti mwana aende umba. Zvema graduate sina amwe nemurora imi kwenya mugwera nati tene varora venyu tinozviziva tingazvipindire tingazvigoni. Kana vachida kuudzana chiuri chavanozivana tisingenapi vanongoudzana kuti zvakazoda zvika vanozivana. Ifamily. Ifamily ndivana homi vangu vegweru iyi. Gweru yaburawo. Tamboburawo this time. Vakapedzera shungu ipapa vachiudzana zvasina kugona kuudzana kusure ikoko ipapa vachaudzana. I'm for the child. Nemwana ndiva ndamirira chete. Hanzi mwana ari kuuya. Munhu asvika pamba panzi mwana ari kuuya. Ndiva ndamirira. Kana mwana uya toita ime ava vakaenda kana chidada platform chaipo ndotovapa. Wotonyatsokuundurana chaiko. Ndisitse nemurora ka. Ndisitse nemurora. Vana kutirana mangwana kana pete dambudziko mwana achagadzirisana. Yes, ndo zvamunofanira kuita mega izvozvo kuti chamata magona manje mega makutaura kuti tinofanira kusira pamangwana ndo pamunokwenda kuti muudzwe neni zvinhu zvamunoziva. Hapana mwana mudiki apa muri chembereka ini. Hapana mwana mudiki nemberi moda kuudzwa ini ndoko kuteerera muchiundurano ipapa. Kana mwana uya ndokumbisa ipost ndavinga mwana ini I'm for the child. Ndiwo ndavinga. Mega muri pakufunga kuti tikusira pamangwana because chero mukada kudii muchavaramba muchibatanidzwa nevana vachete. Pane vakatrika chero mukada kubundurana sei mukadini panyaya yevana chaiko muchatongozongobatana. Ichokwadi. Aina meno simeli de vana vaimedzwa kade ndakatomedza kudhara ava ndakatozvara vanhu. Aish indava. Rudzi uku. Hai. Ko indava. Rudzi gwacho sisimeli rudzi gwacho vana vamwe vese bho. Rudzi gupi? Mari munhu ndati pamwe anondida. Rudzi gupi? Kwasi rudzi norevei mtupo chi? Sei kana ndakakudai kubva kudhara pamwe ndaitoda kuti tidana ndobvagara. Mai malema. Pane vanhu vasvika panamba 42 vaniti vanzi kwanzi pauya munhu but munhu achauya asiri yanzi panogara vanhu vakawanda. Saka vanoti vari kudani. Ngavati vari kuda praise. Hanzi kwauya. Saka but munhu achauya hanzi ari kuti asiri. Iye praise wacho akarukwa masingles plus vakapinda pagedhe. Pane dzimba marumu akafuratira pagedhe ndo marumu anogara. Okay. Sisimeli pane tuckshop, then pane marumu akafuratirana netuckshop. Ndo apa marumu anogara iwayo. All right. No, sisimeli pandakasvika hapasiri, pandakasvika ndo pavakabva. Saka nhamba yandapuwayo ndofunga ndo yepavari yezvino handinatopaziva. Panamba 42 ndo pavaenda. Mirai ndimufonere ndione.
My praise woramba kwai dende kamedza vanhu nai my praise mutupo chiyo kumurume wenyu siziva vari kuti tutipa 42 mai malema confirmai kuti vakabva vakaenda papi regai ndipo ndiri kufonera tete vacho izvezvi saka havasati vaanga. Alright. Because vari pa42 vari kuti hapana tuck shop. Tete hello hanzi vanhu vari kuti vasvika pamunogara ava munhu auya pagedha asiri munhu wacho achinge haana kufona mati nhamba ichiigara ke 43 Bob Street ndizosi mati 42 imimi hanzi 43 Bob Street 42 ne 43 zvinogona pari pamwe chete. Okay, hanzi zviri panzvimbo 1 42 ne 43. Okay, ndokumbirawo praise abude panze pagedhe pane munhu ari kumuda ne okay. Alright, mimi saanzi motimbopinda mumba praise ane nyaya dzake dzandambogadzirisa. Alright, anasvika kuona munhu wacho. Alright, tavaona. Alright. Mamona, alright. Takapinzwa ndi makati. Alright, what? Wasvika ka? Okay, thanks. Vasvika? Ya, vati vavaona. Right. Saka zvandakuita manje, hold on. Ndoto save uyu ndimi ede pakoli iyoyo. That's the only way we can do it. Right. Aku eda apa regaitona. Right. Right. Mamuona ere mwana? Ito apa ndinotomuziva mwana. Unomuziva? Ndinotomuziva mwana. Shame. Alright. Unomuzivirepi? Tinomuziva muno muRadiance Park. Alright, sharp. Right, mwanangu praise uri sei? Makadi chenyuri sei? Ndiri right, ndamboisa message but ndini wangu achitaura naye kuti wangoti ndiani ndikazo wangu wazopa online. Mwanangu sorry kukufonera kudai ndina mama panapa na tete. Anditi. So isusu tiri vana mama wako tinenge tida kuona kuti tabatsana tugere zvakanaka kwauri ende chingaita sei kuti zvinhu zvikurerukire iwe pachezvako kuti urarame upenyu uri normal sevamwe vanhu. Handiti kuti tikunzwa nyaya yako takanzwa kuti uri wangoenda kumurume wacho asi murume hapo iko zvine zvakadi akasungwa saka pauri kugarawo futi kugara na tete ende hapana hamuna kugara pakasununguka. Saka ndida kunzwa kwauri mwanangu before we go any further kuti wanga uchifunga kuita sei iwewe. Tete vakata jesu kuti ndibona kugara na mama. Hazvina kuipa ndoda kuti mai vangu. Right. Panyaya mama ndofunga it's now out because mama vati havasi kukwanisa. The reason vari kuti ivo udzokere kuna baba kana vachizokutora hanzi ndichakutora kubva kuZimbabwe ende vari kuti hauna mapepa kana birth certificate kugara koko kunonetsa kuti ungagara muJoburg. Ndimai ndinavo pano. But mai vanenge vari kuti hazvisi kuita kuti ugare navo muJoburg. Tatombozamawo but varamba saka tidi kumanikidza. Kuti tidaro saka saka kana mai varamba kudai what's the other plan yanofunga kuti tingaita iwo?
Ndadzokera hangu kuZimbabwe. Unofunga kuti ungada kudzokera Zimbabwe? Yeah, ndadzokera hangu kuchikoro. Okay, uri kunotanga form mani? Form 3. I think nemakore yako I think zvingave nani kuti uite something for yourself. Ona varume havaperi varipo. Kana murume wako achikuda, kana azobuda, achakutevera oyaurora zvakanaka kuZimbabwe. Iwe unenge uchienda mberi nechikoro. Handiti because varume vanodawo munhu akaenda kuchikoro akadzidzira kana neform 4 yakafoirika zvake. Handitiona. So kumhanyira kuita imba akusiriko kugona. Dzimba dzinonetsa mwanangu uchiona dzakamira dzakadai. It's not easy. Handitiona. Muchiri kudanana iko zvino. But pane pekuti dzinozosvika pakuti ende wese still usina kuenda kuchikoro kutodzokera kumba woenda kuchikoro. I think it's a good one. Since seti vari kuoffer kuti ndinokwanisa ngudi kukubatsira kubhadhara school fees ndiri kumba. Ko ukama namai chiri kudaitsa naye mwanangu Praise. What's going on? Ma? Ukama namai chii sei uri kudai ukama namai? Chii sei vari kuramba sei zviri kudai? Mama agara achineta vakunodzina. Vane favor. Vane favor mama. Vano favor ani? Vano favor ani naye Praise? Inakudi mkuna kwandiri vano favor sisi wangu kika. Vano favor sisi vako? Sisi vako vakaroorwa here? Okay. Asi havambokubatsiriwo sisi? Ma? Havambokubatsiriwo here sisi vako? Ayo. Ko mama vanombokubatsirawo here? Vanombotengawo here hembe kana kutenga zvimwe chinhu vachikupa? Kana mama akagumira kare. Vaguma rini? Vaguma rini Praise mama kuchengeta? Usacheme hako, usacheme mwanangu. Tiripo iswa na mama, usacheme. Titoripo iswa na mama. Kana mama asingakudi isu tiripo tinokuda. Usanetseke nezvako. Kuda kutobvunza varipo mumwe wedu kuda kunzwisisa kuitira kuti vazvinzwire kuti mwana ari kusangana nezvipi ende mwoyo wemwana une zvaunoda kutaura here zvipamwoyo pako buritsa. Zvaunoda kutaura zvipamwoyo pako buritsa. Taurako mwanangu, usatye kana kuti tiripo isu taura. Andina ndakaudza zvose. Okay. Right. Mama Praise. Mwana ndiye uchitangoti tinzwewo mafeelings emwana. Anditika usati dzvanyiriri vana tinonzwa mafeelings emwana. Mwana ndiye ushu. Ati yake akuti ndingadzokera hangu kuZimbabwe kwacho kana kwenyu kusingakwanisi kuti ndikwanise kuuya. Yeah, ndikuzvinzwa. Saka unogona kudzokera zvarini Praise? Unoda kuenda zvarini? Ndiyachika kuda ndoenda. Kwauri nati sezvo somugere sei? Handiri kugara Bobert. It's just that mama pacho ndikugara natete wangu nemurume wavo. So vanogara one room. Saka pakaipa pakaipa nairi one room panonetsa. All right. My Praise mwana angaenda kumba zvarini? Chera mukati mangwana chaivo I'm ready. Unogona kuti urongedze bhegi mwanangu ende kumba mangwana. Ini chabatsana naye kubhadhara mari yako yekire basi uende kumba. Then chataura nababa vako kuti vakugamuchire zvakanaka. Kumba pasave nekunetsana kana kuti semunhu angari kuziva kuti wanga wamboenda kumurume. Tinogona kutaura even namainini vako stepmother ndo vanogona kutotitaurira nababa vako. Totaura navo, totaura pachidzimai kuti vakugamuchire. Iwowo wokwira. Unogona kukwira mangwana? Unogona kukwira rini? Vekumurume. Katigoni kutaura naye vekumurume. Guys, all right, guys, my team diaries. Tukumbira kuspoila mwana wedu ndijana. Can you please spoil our child? Aende ane smile pa face. Can we please spoil our child? Kana chitenga otu yembe achienda kumba otenga achienda. That's what we stand for. Ndakuzenga chinini I am up for the child. Idzichembere mbiridzi andine inadzo. I am up for the child. Ndiyo andafambira. Inini ndichameka sure kuti mwana uyu asvika kumba mwana uyu atsvaga nzvimbo yechikoro.
akwenda kuchikoro andika toda kumugaidha achienda kuchikoro namba yangu iyoyi ndichameka sure chirasvika ndichada kuramba ndichitaura naye samai anenge ana mai vamwe ndozviziva ende ana natete ende ana baba vake but kunoda mumwe munhu ari neutral wasingazivi kuti anofila free kutaura naye. I want to be there for praise animaona. So guys, just a little something to aspoilike mangwana achienda the ticket will buy antika okwira bus oyenda but tikuda kuti tikwanise kuspoila mwana guys. So aripo pano pa phone ane 18 aripo pano pa phone guys, so kumbira 5 pounds 50 rand 10 rands any amount yatikuda tipe mwana aspoilike chira katenga zvima skinjini zvake zvokusvakabata chira katenga tuma hembe twake tokusva semwana. Remember kuti achisvika nemwana anenge achitosvika achitoti ngaiti mbonigirira tudati ashika akabata something guys anditika tichabatsira ini nangu ndichaisa 1000 rands ndichamupa 1000 rands myself. I'll contribute 1000 rands anditika tipana admin ari comment section we job kana chi I'm going to put 1000 rands for mwana ushu inini personally. Pane mumwe here mama mati muri kuisa mari my praise mati muri kuchesa mari 1000 right. Mai vake chapa 1000 ndore transport rachapiwa na mai vake andizoti mapaza kuita mari. Mai vake will put 1000 kunda ndokumbira upine ma details ako aya ndokumbira upine those details. Where are they? Team anda kuisira mwana Israel up ku SA batai shumbres uyu atoripo SA batai shumbres UK ndaisa ma details emwana andika UK ndaisa ma details emwana kutumise mwana mai vacho vachira ndikini. Thank you so much. Tira 20 pounds. Thank you so much. 20 pounds kana unoibva watoisa because tichada tutira na vatete vacho pano tioneke vatete tichivaudza sezvo vatete vake varipo pano namai vake vatete votaura natete vekumurume ipapa tichinzwa kuti zvifambe zvakanaka. Pana isa 10 pounds. Thank you Pam ne 10 pounds. Pamela hlavangana iyo yakapinwa apo izvo. Iyo tichavadedza Molen, tichavadedza tamuti musati manyirire, tichavadedza. Tikambotandira zvinhu zviri family meeting inoi hama dzemurume vatogwa apa. Mwana uyu haana urorwa, mwana uyu akagara neboyfriend. Andi saka zvatikuda zviri important mari yake taibata tichazongovapira. Andika tichazongovapira kuti mwana kuenda kuchikoro. Vatete vacho varipo ndo basa ravo, mai malema varipo ndo basa ravo iro. Andika right hande tione guys. Aya akapinwa madetails akadzikunda yai akapinwa apa madetails akadzi mwana yana passport saka anodzipantoda mari yeboda haana passport saka pantoda mari yeboda semunhu asina passport saka gande tione imari yake kuzvispoila isi mari yeschool fees tete vati I'm willing to help. Mwana ari kuJoburg vari kundibvunza kuti mwana ari kupi. Mwana ari kuJoburg kuRegent Park paizvozvi ari kuRegent Park ndokwavari ari kuRegent Park right now ndokwaari aiwa anga kwamangada kutenga but anosungwa manje aida kutendera muJoburg achitenga anosungwa panonesa ipapa unless aine mumwe munhu anenge achifamba naye unless aine munhu pane mwana wangu apinda atobva kuno ku UK apinda muJoburg nasi but manje andizuri mwana wangu zvana Regent Park unozviziva here usvikira na Regent Park iwe unokuziva here nai Febi iripo akapinwa madetails akapinwa apa aripo madetails akapinwa. Thank you Peace Mandu aisa mari Peace Mandu thank you Peace aisa 50 pounds. Thank you Peace Mandu ne 50 pounds. Thank you Peace ne 50 pounds. Thank you right. Tim Gwero yapintira. Tim Gwero aisa 10 pounds. Tim Gwero aisa 10 pounds. Tim Gwero aisa 10 pounds. Pamela ndataura anti kuti aisa 10 pounds. Right. Ndaiona Pamela ndaiona
ichakwana Mary inokwana marebhasi msati haikwani marebhasi inokwana amai vake vaisa 1000 ini ndaisa 1000 vanobvisa 400 ipapo inokwana iyi yatiri kupa ndeyekupa mwana kupukuta misodzi ari kuchema iyo kuti mwana uyu asvike kumba zvakanaka anomaona apinde asvike kumba zvakanaka chete kupukuta misodzi yemwana. It's not like tukutenga mwana or whatever. Mwana ari kuchema zvamanzwa panzi namai patinoenda kwamai mai vakati kuno kwazviti mwana atanga kuchema kupukuta misodzi. Munavo vana guys, munavo vana ndofunga mangobatikana vakawanda vaisa misodzi apa maimoji emisodzi tungopukuta misodzi yemwana chete anomaona right. Pane vamwe here vanoda kuisa something guys. Thank you Mpo. Thank you Mpo. Pane umwe adakisa something here guys. Thank you Mpo mpaisa 10 pounds. Thank you. Pane umwe vari ku SA paripo here vari ku SA kana muri vari paripo ku SA please. Pane PayPal. Ani ndokumbira PayPal. Kundai ndokumbira se PayPal. Ani ndokumbira PayPal. Thank you my chido ne 5 pounds. Ani ndokumbira PayPal. Kundai ndo ani ndokumbira PayPal. Kundai ndokumbira use PayPal. Thank you my chido. Ndokumbira use PayPal. PayPal guys. Thank you my brother William. Never remember pindira. Ani ndokumbira e-wallet number. Shumbre ndokumbira use e-wallet number yako. Inyaya yabata vanhu vakawanda. Yabata nokanda varume chaivo vapindira. Isai PayPal number. Isai PayPal guys. Kundai isa PayPal. Alipera hapa kundai. Isa PayPal kundai. Isa PayPal. E-wallet number iyo. E-wallet number iyo. Thank you Makusha ne 10 pounds. E-wallet number iyo irapo iyo. Yes South Africa. Yes William. William pane number iri kubuda pamusoro pakanzi +0 +277 something. Iyo ndo e-wallet. Ndo e-wallet iyo isa ikoko. Hands PayPal is pinned on the bottom. Okay. Hands ko zim tikaisa $2 watinawo. Problem ana line. Deyanga line ndiri kuzimta ingochimisira straight pazim. Anowana pekutangira pekusvika kabata. Ndimona. But ana okay, PayPal hands yakapinwa guys. PayPal yakapiniwa. PayPal is pinned for that message hiyo. PayPal yakapiniwa. PayPal yakapiniwa. PayPal yakapiniwa. Praise une numbu here. Hauna numbu praise. Ayo. Okay. Tafarira nyaya kudzokera kuchikoro wafunga mwanangu. Ndo yatafarira iyoyo because ndo pane future yako. Varume vanouya vanodarika but future yako iri pachikoro. Ndo pane future yako ipapo. Right. Guys pane vamwe here. Right, pane vamwe here guys muchiisa henyu ma 5 pounds, ma 10 pounds, ma 50 pounds, ma 50 rand, ma 100 rand. PayPal yakapiniwa Larissa. The PayPal is pinned. That's pane message yakapinwa yoyo kune PayPal kumberi kwayo. Thank you Tatenda ne 7 pounds. Thank you Tatenda. Mukepa PayPal yakapinwa yoyo. Pane pesira pane PayPal address iripo. Tora PayPal email address yoyo ndiyo yacho. Andimona. Pane PayPal email address iripo. Tora yoyo. Then veko SA pane number za Shumpress idzo dzirimo dze e-wallet isaipapo. And then veko Zimbabwe pakaipa manje de hana line de yanga ne line tingadeta isa. Hanzi visa mapinda aiwa. Itori one message Larissa vura message yoyi. Itori one message vura yoyi message pane PayPal. Vura yoyi right. Mwanangu praise ndachikumbira tuchidedza vatete mumba vauye titaure navo vatete mai malema tete vakuuya ndimo tochioneka zvakanaka tichivaudza maplans ataita semhuri kuti mwana adzokere kuchikoro anditika kana muchiona kuti munetse kana mongoti ndina vatete vacho vatisisi vangu vakuru pano vari kuUK indotaura navo hapana chakaipa saka praise chidedza tete vachiuya manje.
Kada vaya ududza. Understand? Alright. Yeah, moyo wangu ita kutsemka nepakati guys. Moyo wangu ita kudambuka chaiko. But ndingagodi my praise vakaramba kuligwa musaga. Mucho nos fuera poco. Continúa yo aquí. Todo lo que te van a Mo asimozivana. Pakanaka. Tete tina tete panapa. Tete mai malema taura izvenyu and then tozotaura. Tata. Taifunga yekuti Praise anozoenda kwamama vake saka akazofunga kuti beta aende kumusha ambonozorora ari kumusha aende kuchikoro. Alright. Yeah. Totenda nepamakabatira makamira nezera renyu vashoma vanozvigona. Kumutora kwamakaita nangu pakaenda kuti nepamwe pese pamakambosara muchibhadhara rendi totendawo naizvozvo anti. Tinoda kutenda itete makaita basa. Mwari vakuitirai zvakanaka. Mwari vakuitirai zvakanaka mufunge vashoma vanozviita kuti budhi vasungwa mwana uyo achangotizira hana kuroorwa rugara naige tongoti girlfriend yabudhi imotora nokuti hana kukuenda. Murambe mune moyo wenyu. Sitaona zvakakodzera kuti mwana achiri mudiki noti kuti tiri kuvarambanisa aiwa nehazvadzi yenyu. Kana hazvadzi yenyu ikazobuda kana ichida mwana wedu hapana chakaipa. Anoziva kuti mwana ari kuZimbabwe achatevera mwana achimbofanira kuenda kuchikoro onotora mwana zvine gwara. Munongoziva musikadzi wevana imi 18 kachiri kadikaka handiti maona. So ndo patasvika tatoonawo semhuri zviri nani mwana adzokere kuchikoro handiti maona. So ndo zvatatofunga kuti tione kuti mwana adzokere nditisakupaiwo chi zvakare musarambe makaremerwa zvenyu. Kana mukomana azobudaiwa anongoenda kugweru anoziva pane musikana wake kana chida unoroora oita zvinotaurwa zvinoitwa chaizvo chaizvo orora. But for now chishuwo chemubereki wese chishuwo chehama kuti mwana adzokere kuchikoro. Kana zvaitogona katoenda izvozvi nzvimbo chaita itoitsva izvozvo ainosvikawana nzvimbo aenda kuchikoro taitotenga mainfomu enda kuchikoro izvozvi because chikoro zviri kutongovhurwa. Saka hatichadi kuti tinonoke tati chitofunga kuti kana zvazvichitokodzera mangwana chai kana tongoti mangwana oswera achirongedza kuswera mangwana otosimuka akananga kuti akaenda kumba. Yeah, motisvitirawo shoko kuna vatete vakuru namama zvese. Alright, andovaudza. Maita basa tinotenda. Saka thank you mpo 20 pounds. Thank you mpo I see 20 pounds. Saka tinotenda. Praise mwanangu. Wochirongedza bag. Anditika please wochirongedza bag. Saka wotunoda kuenda rini nasi mangwana kana kusira mangwana? Kusira mangwana. Alright. Mangwana usira uchirongedza bag mangwana tichafona. Tonza kuti foni yako manja iti saka tichangofona pana tete ipapa kana tiye yangu yakasachadzoka mangwana tushanza foni yake then toona kana tichasha ndichaita Legend Park ndichatsvaga vanhu vachaya kuzopika ipapo andika kusera mangwana vachaya chikutora vanhu ipapo vokutora voenda newe pabhazi vomeka shati vaseva kupinza mubhazi redu regweru andika woenda kumba mwanangu zvese zvinenge zvakatorongeka kudhara iwe chako siti rako rinenge ritoripo kudhara iwe ungonopinda mubhazi vachaiti kutora ipapo tsaka ufambe zvakanaka kana ndizoti nekone zvauda kumbononga here kana uchanozvionera kumberi. Pana chandinonoka. Alright, saka zvakangonaka. Pamari yako Praise bewabva wanhonga nango school shoes dzekuchikora. Aiwa anonotira anonotenga chero gweru ati mari achanenge akabata. Ya kugweru dzinenge dzati kwirei saka akatenga kuno zvese neschool bag ungati zvine zviri nani. Manje tingazoziva kuti anozofamba sei kuti aende unotenga.
Haana mapepa mwana uyu tingachapinde mutaundi muJoburg anobatwa. Alright, indichapinda mutaundi basi range risati rasvika ndogona kumhanya ndonotenga ndosvika ndomu. Yes, munenge magona imi mosvika kuseni muchioneka nemwana mosangana naye kurenki. Ini chatotuma motikari yoenda nomutakura mwana. Animona, yoenda nomutora. Imi mosangana ndechitaura kuseni ndopai madetails. Mosangana nemwana, mooneka nemwana. Kuna mamawo zvakare by place. Zviri kwamuri kuti moda kusangana nemwana muchipa mari yacho ndikutoida. Ndoda tokudza kuisa mari yo yebhasi nhasi because ticket ndototenga. Saka mari yacho toida my place. Then kana musangana nemwana zviri kwamuri kana makundi kana musangana nemwana it's still okay. Hapana chakaipa. Maybe zvingatori nani kuti mumbomupa time mwana, mumbomira kusangana naye, mumpe time ambo processa zvese and everything. Mongotumira mari, motaura ine mwana ipapa. Oenda kumusha kana mave kumba mochitanga kuita work kana muchida relationship nemwana wemwe tatanga kuita work out around your relationship mega. Alright, ndotenga saizvo madiaries ese vakakwanisa kunditsiura vakakwanisa kunditsiurawo. Kusvika moyo wangu wave nani zvizhinji zvinoitika mufamily but madiaries vakanditsiura vakandionesawo zvimwe zvandasingatarisiriwo. Ndotenda nerudo rwenyu nokubetserawo mwana wangu. Mwari apitire zvakanaka pane vese vabatsira. Saka ndichakupai number my praise kuti mutumire mari yenyu. Andika. Ngapai number yemunhu wamutotumira mari izvo zvinhasi because mangwana kuseni ndidakara nhasi ngati tiketi totenga nhasi. Totenga tiketi. Then iye totumira mari yake zvakwari kuti mari should we send it kuJoburg kana kuti Thompson Dra kuZimbabwe zviri kwari because achika kuZimbabwe obviously ngani line kuZimbabwe. We can still send mari ari madhonda kuZimbabwe. Zvakwari tongomupai kuti afambise muroad nekudya then mwense tomutumira asvika kuZimbabwe. Let's chingori right. Hapana chakashata. Saka ndichakupai number yokuti mubve matransfer mari yo ikoko anotenga ticket irovepo tete vachasangana nemwana mangwana sura mangwana vachimeka short sure mwana akwira bus vachiona kuti mwana akwira bus chokwadi bus rasimuka bus raenda zvichienda zvakadaro tete anything chamoda kutaura. Ndichazotaura hangu naye zvandoda kumuudza basi plus ndichazobva ndasvika birth certificate rake riri kuno nemamwe macertificate ake nezvemakosi zvaangaita ari kuno. Zvimwe tozotangira hedu kumberi asi kana pane vanokwanisa havo kuda kundimita halfway pamauniforms nepamabooks ndokavha hangu school fees nokuti school fees ndogona kusangana pahafu nababa vake. Problem atozi kuti mwana akuenda kuchikoro kupi so far. Alfa utaka mutsvaga nzvimbo ka. Yeah. Alfa utaka mutsvaga nzvimbo. Ndakwanisa kuenda kundikwanisa kuenda kuZimbabwe end of February. Saka ndisana ndatoti akurumidze kuti achienda because chikoro chichangovhurwa kuti tikurumidze kuwana nzvimbo. Animaona. Since ari muAscot. Anogona kuwana nzvimbo kuAscot jurisdiction yake kaAscot. Akamboenda akambodza paAscot praise. Ndokavabva. Manje unoda here kudzokera. Katoda kuenda mumambo this time. Chikoro kungoenda chikoro. Saka I think Ascot vangakurambiri because Ascot ndo jurisdiction yako. Ascot nemambo between the two. Avo vakurambiri. As Ascot ndo yako chaichayo. So kana unenge uchidecide zvauri kuda kana uchimwenda paAscot chingosvika chekutanga tichataura namai nini woenda izvo zvichidonha apa tichataura namai nini wako woenda kuAscot unotsvaga nzvimbo I'm sure unoiwana wotsvaga nzvimbo kana kuri kuti vati kudi woenda kumambo then zvemauniform chosvita chimwe chikamu chichazoonekwa. Right. So alright mwanangu tete chitaura iwewe uchirongedza ndoda namba dzavatete vako vanogara navo because ndovanda kutotaura navo kuti tizive ore ndichapuwa namai Malema kuti tizive kuti uzive kuti uri kufamba sei mota iri kuzotora ndeIP stuff like that. Alright mwanangu iripo. Alright iripo. Thank you mudhayari wangu akachangamuka. Thank you mwanangu wamanya kuenda kumba ikoko. Thank you very much. God bless you. Magonesa chirege mwana apinde mumba. Oh, that's good. Vaitawo. Thank you Bamnin. Tinovuna kidzwa varume kana vachitsigira diaries varume venyu kufunga. Oni bro wesaiwa tinotenda. Tinowa kutenda. Team Pause. Right. Thank you. All right. Thank you very much guys. Saka matete mai Malema msakangana ndi panamba yatete. Imi tosara kuseri mwana fambe chekutanga school fees motobata
because atisvika anogona kuwana kusvikowana nzvimbo inenge yada kubhadhara school fees, then ipo chizoonekwa pamainform akatoenda kwaScott zviri nani because I think anenge achine mamainform ekuAscott mochingotenga bhutsu nebhegi imini. Okay, maita basa simeni. Alright, ndafara singaiti. Saka my praise, I'm going to send you a number yekuti muise mari yenyu ikoko and mwana ndofunga chimbomupai time to process muchazotaura zvenyu naye. Okay, sisimeni, no problem. Alright, pakanaka. Alright. Bye my guru. Iri nemedzera kuti chazopedzerana kuseni. Natetevei. Bye my guru. Ndokudai zvokuti nemwana wese. Tichazopedzerana kuseni. Aiwa ndotenda chaizvo simeni nechirongwa chenyu chakanaka chiri kubatsira vanhu in and out. Zvimwe zvinenge wakadzikatigwa. Tete vangu vakambondibetsera chaizvo. Zvinongozokwidzawo zvazvo but I just want to say vakamira neni zvichinetsa zvichioma zvichiita sei. Nanhasi vachiri kungogwira iyoyo yandakasiya but atichagadzisana ndotenda zvangu. Aiwa ichokwadi asi ini nangu paringondirwa kuva machuma zvinokudziwa kana muchitenda daido wamwe wangu kusununguka maita zvenyu vamachuma asi tichambogwa stereki asi hapana kugwa yenyu asi pamwana ndo pangoni panondirwadza chiti ngoti hey my praise but wakamba kuita kukama nemwana wenyu shuwa ndarwadziwa kutaura chokwadi ndarwadziwa my praise ndarwadziwa hatichisingatasiri zvinhu zvakadai kumunhu wepano ndarwadziwa mwana wenyu ndarwadziwa ndopongwenda kwakota proud ndikiti bonds nemwana wenyu ita pride nemwe it's like mwana hamutodi and hamutomudi hamutodi zvenyu but it's fine, it's okay. God will look after you. Tikagadzisana nemupengo wangu izvo zvese zvoita right. Ungoti hatisina connection yakanyanya natete vangu avasi tikagadzisana muchaona zvinhu zvese zvichiita right. I need to be free anytime. Nyango izvezvi mukada ndizokukisa I can kiss you, hug you. Alright, tete, it's fine, don't end. Alright, it's bo guys. Thank you. Kune vari kutiudzai maini chokwadi, what can I tell you? Chamukada kuvaudza vakangotaura from day one. Kuti handidi, what can you tell you? Takavaudza day one vakapiswa panapa and she's still the same, so ndo zvavatori. We can't force munhu kuti ade munhu kana asingadi. She doesn't love it, that she doesn't love it. Chatinganoita yedu isusu kutongobatsira mwana, at least mwana zvaana aitwa comfort nekunzi mari yako chi aita ka comfort kave nako. Hanimaona. Ave ne comfort yana zvorwadza. But zvorwadza. Thank you vanhu vese vabvisa mari dzavo guys. Vese vatambanza maoko avo. Tinokutendai guys, Mwari vakuitai zvakanaka. Vese vatambanza maoko avo, Mwari vakuitai zvakanaka. Mwana anga kuchema ndada kugwadziwa guys, ndada kubatikana but kuchema kwaita mwana ndada kurwadzikana because kana mwana ne 18 anga toshati woitei odini 18 years. But yeah, zvinowanikwa ndozvazviri. Right. Mukoma chanonga ida kuyapana panyaya vaipo. Mine ndimboona dzimwe nyaya inika guys zvakaomazvo. Hanzi mubvunze anopfeka size ani hembe nebhutsu. Manje zvaenda hanzi anopfeka size ani hembe nebhutsu mira nditofona fast. Pane munhu ati anopfeka size ani mai we ndasina kuona ningikiri. Ndandisina kutoona ningikiri. Pane mwana wangu ari muDurban ari kuJoburg akabva kunoko hanzi ndinoda ari mutown izvo anda mutengera ende waita. Hanzi ndibvunzire kwa president anopfeka size ani hembe nebhutsu. Munhu achada kutenga ari muJoburg izvozvo anobva anombuda atongoenda kuJoburg anobva ada kutenga ubva siya pamabhazi kure here Florence alright Florence. Right. Kundai mari yemwana wecha mari. Yeah, zvakaoma. Vanhu vaisavo.
Mina ndipiwe masaizi ake ndokusendera mwanangu. Thank you very much. Hello? Ngopo namba ya tete mfonyere tete. Oh yeah. Alright, Mira. Lema ndipewa kana namba yatisi ndoda kuvunza masaizi emwana uyu. Saizi pane mna size ebhusi nehembe. Ari muJoburg right now. Oh, namba ya tete. Ndikandira izvozvo. Alright. Ipapa ndiri kutsvaga nyaya dzevanhu dzizere kuinbox. Chagoziva nemawandira dzose chagoziva. Chirega ndawana mwe plan Chirega. Ora natofanira tete vato vamwe zvote muri wacho. Aiwa Chirega ndatowana tsvaga namba tete vaya tifanire ivo tete vaya tipe masaizi. All right, it's okay. Apa tete vacho mwana mudikiwo. Mwana mudiki. Tete vacho. Havana data tete. Wezvinhu zvacho. Tete muri sei sisimeli ndokumbira ka size yebhutsu ya praise ne size yehembe. We board we. But anyway, ndozvimwe zvatikurarama nazvo izvi. Oh, yeah. Nai, ndatokanga anotifonere mai vegweru uri right. Nai ndikostofa wakukumbira mwana angangonosvikira kumba kune kudherera baba. Ndatokanga wako ini. Ndatokanganwa. Mema lima kudendere kanganwa katifonere murora wenyu ari kugweru. Titokumbira atishisire kuna baba because atingangoiti unge tikudherera kuti mwana ngowanga kana asvika pamba. Ndatove busy kuda kumutsvaga regai ndise namba yacho then tofana totaura tiri pamwe chete. Alright, sharp unenge magona. Ndatokangana. Atingaiti kudherera. I say it's a 6 per bottom. Payembe ndopeka medium. Okay, 6 and medium. Payembe ndopeka medium. Kana matros na 32. Boots. Hembe medium. Matros. Size 32. Right. Zvaendwa. Right. Oh, hanzi trousers 32. Zvinhu zvangu akanganisa. Zvinotengwa zvinhu zvombeka. Right. Daisa message ya nikikiri ya abavasi pala online. Na murora asi online manje. Jameno tungeta se kuti umbata asi online. Yeah, because mwana utango karika nango kuti kupamba guys azvibudi.
hazvibudi. Oh. Nyaya dzacho guys mundiregerera ina namba friend safe ini manamba nyaya dzaingouya ini ndana friend safe. Guys, pane munhu anenge yake yakandipera angofona nandichazivi ini manamba macontacts akawandisa. Hi dear. Ndiri raiti muri sei? Ndiri kutotsvagana nevanhu vese nenyaya dzavo ndiri palive papa ndiri kuteedza 1 by 1 nyaya ichiteedza 1 by 1 ini macontacts andichazivi ani ndiri kubasa. Saka dzimwe nyaya dzai dzafushirana fushirana nevanhu vanga vachifona pative neconfusion chaiyo asi imi ndakuwanai. Muri sei? It's right, but now and consequence of life, and I need to call you first. Oh, you need to call me first. Yeah, mega. And this is the day, right? How tingaita nguva yakaipa zvadi ndivo mute vana. It's okay. Ndino gonna kuisira message. Ndo gonna kuisa message now. Regandi mute. Mira ndi mute phone. Ndi mute.
Hey. Right, ndine basa panapa, tine basa majari I need you here. Now, tine basa panapa, okoyo touyeko vafundisi. Mafundisi touyeko. Right, murukuninzwa nditi? Murukuninzwa? Ndukureva vana, murukuninzwa ka? Right. Pane nyaya panapa, dzokorodza nyaya yako, but usataure zita remwana. Dzokorodza nyaya. All right. So tine kuchechi kwatakamboenda 2017. I think kwankwa kupera kwa 2017. Kuchechi kwaiti munhu wese apinda muchechi umo vanhu vaizobuda muchechi imomo varambana kwasara ma1 partner biiti kunosara mukadzi kana kuti kunosara murume. So takabva tazongosanganawo nazvo taenda kuchechi ikoko. I think by 2018 or 2019 maparents angu anga atorambana tichienda kuchechi uko. Tagara mama wangu vakazopetuka pavaona kuti kuchechi uko vanhu vari kuitiswa chibva vabuda muchechi imomo. But vabuda muningi wangu akaramba achienda kuchechi ikoko. So now munina wangu hana munhu wasataura naye kunze kwamufundisi chete. Tese tatomuitira akabloka munhu wese kubva kuna mama kusvika kuvanin'ina vangu hana munhu wanotaura naye. Ane access kuna mufundisi chete. Mufundisi ndo ane access kwaari. Ndivo vari kudla mari yediaspora. Ukada kumutaudza kana kuda kumufonera mufundisi ndo vanokwanisa kutaura naye chete. Isusu tese hatikwanisi. Akamuindisa diaspora ndiani? Sorry? Akamuindisa kunze kwenyika ndiani? Ndi mama. Kozi ndo kwavari. Okay. Yes. Hey. So now tiri kutonetsekana semhuri kuti toita sei because zvinhu zvinongorwadza kuti mwana wake mumwe mubereki ndiye anokwanisa kutaura naye iwo haukwanise kutaura naye. Saka family yese akunoti arikuta namufundisi chete wati akatoshanya kuZimbabwe akanogara kumba kwamufundisi akadzokera kumba kwamufundisi asina kunona hama dzake. Imi? Yes. Chechi inonzi redemption, kwa inonzi redemption iri kuHarare. Redemption. Ichi chechi ndinogara wakawanda. Inonzi redemption. Inini ndakapedzera kuenda 2017 andinozombokuenda yaitirwa mumba. So now I'm not sure vari kuitira pai, but I heard my dad saying vanoitira paShedhere if I'm not mistaken kuTimire because ndo kwavari kugara. Hey, ikauti. Achichechora achisenda madziso zamufundise. Pastor has to tell us why. Vana mwana asingatauri nemaparents. Mwana achishanya bva diaspora osvikira kumba kwavo naimi ndiudzeyo osvikira kumba kwamufundisi. Odzokerera kumba kwamufundisi kana kutota kudzwa navanhu kuti takamuona akauya ari munyika ana mufundisi. Kana ndimiwo. Regai tinzo mufundisi ndipe manamba. Okay, I'm going to send you now. Right. Ikauti chechi. Itori kauti. Hashoka wame naimi saka machicha pane munhu akamboya akataura nezvechechi akadai haisiriyo here redemption iyoyo. Maybe. Mukadzi here murume uyu? Mukadzi murume? Mukadzi nemurume. I just send you the pictures. Asati asvika. Ndo vanhu vacheva vatinetsa semhuri. Katimbona mapictures acho. Iyo vari vese vari kudanana vari 2 asi vari kurambanisa vanhu muchechi. Vanotokuti amai vako vanoroya usaende ikoko. Kana wato varayirwawo ukapinda muzvinhu zvavo imomo munototedzera otoregedza kunoona mubereki. Ningu wako haazoiti anoroya usaende kunomona Mwari achimusasangane musaonana. Amino ndo zvinoita Mwari here. Mwana ane 22. Mwana ane 22. Kozi ini ndinoziva kuti kana pane mweya yakaipa inonamatirwa moyambudzwa, noti kuti unonzi usaonekana mubereki wako because azoroya, usaone mbuya vako because vazoda iso. Ivo ndo vanotoda kuita maparents enyu. Kundai uyafonere baba, uyafonere mufundisi avo ndati vatotinonokera kuti tivafonere. Kundai uyafonere mufundisi avo.
uya joy uya kunokufonera mufundisa uya kunoko kufonera mutimbonzwa kuti chitendero chawo soko tidambo wabvunzawo mavhesi aya zvinowangwa papi zvinishi zvavanodai kuita izvi vachiubrene vachafungwa dzevanishi right mira ndimuedhe pakoli yauri papa mashura aiwa tinogadzirisa nyika gore rina 2026 tikungogadzirisawo nyika kuti stadi kudai pane ndoda nhamba ndoda kusira nhamba dzamufundisa undifonerere mufundisa Okay. right zvakaoma ndoodla mari yemwana uyu baba obva kunze achinosvikira kwa ndoodla mari yeuyu kuvabereka kuchatsika kwa achatsikiko mai mwana kana ndimiwo guys kungwarisa kwacho kumwe kunoita vanhu ka aiwa regai tivawisise ngai tivanzwisise Pamela Tamira uripo here shamwari yautore nawo Pamela Tamira uripo here yautore nawo Anabel Masivanda heyo nyaya pastor tuyai munzwe kuti vachapa explanation yekuti kudi redemption uyai vainde vhairawo hakuna bhaibheri rakadaro kaitiwe mavhesi aya paanobva kuti anobvepi kana vachive chivengwa nhasi tikatobata kuti atitsanangurire kuti kune vhesi yakadai here hakuna ndovanoda kungangurwa ivava ndovanoda kungangurwa chaivo ivava vakadai apa kana mujere chaiko takamirira kuti uyo apinde kundai ayanhikire auya pafoni ndo vari ngoridza mari pastor shift mari yose kushift zvakaoma ko kuchichi vhese kuzoparadzanisa vanhu inobvepi kana bhaibheri chiti God is love vanenge vachirevei guys kana chiti God is love vanenge vachirevei bhaibheri handi vanenge vachireva rudo kana vachiti honor your mother and father so that your days are numbered on earth vanenge vachirevei kuti kudza baba vako namai vako zvino kana wakunokudza pastor kudarika baba namai vako tatambura napastor dai vachisunungura mwana angotaura nevabereki vake vanhu vangoziva kuti mwana ari right amukasi kundai buda udzoke hauna green button buda udzoke kundai buda udzoke hauna green button buda udzoke dedzai Pamela naAnabel naAnabel vauye vatore patiyo ichadavigwa namufundisi vaise vhaira kuti tida kuziva ndiri akuaposta after tapedza izvozvizvi vanhu verudzi vakadaro kujola right ndoda kuti mute phone yako dia mute phone yako uye akufona paakakufonera pasi saka ndoda kuti mute phone yako mute your phone okay nonzi pasani
Kuse vasingadaviri. Pamwe vari pamaprayers. Vari kubreaka fasting. Tende dzakadakani na 11. And the date ndiyari kuna 13-12. Ndodavire foni yavo katinzwe. Nai. I'm trying again. Maybe pane one of the agenda told Ndozvandiri kufunga. I think so. I think so. Zvandiri kufunga. I know they wrote it. Aina. Yeah. Apana kuzokudai kuzokufonera wawo wega manje. Hazviiti hazvishanda izvozvo. Imi dai iPhone vangu vadzenga imi. Dai iPhone. Imi vadzenga. Dai iPhone uku. Try futi. Oh. Ndatipigwa. Pachai kumaredemption apa. Pani kuredemption vari papa mufundisi masvika ukwasisi meluku. Muda kunofonerwa. I'm sure. Vanhu vatega Jameson Church ndo mistake yavaita. But hazvitadzisi kukandaika izvozvo vadzenga paplatform kuti vanhu vaone nyaya iyi. Zvotadzisa here. Dei matodai zvoita tongohwisa kuti zvamuri kutaura izvo muri kuzviwa nepi. Zvamuri kuita izvo kuti vana vaparadzane nevabereki vavo kuchechi. Ane namba here mukadzi wacho? Ane namba. Una dzimwe here namba dzaura dzemukadzi or something? Kola. Hello, Kola. Kola, hello. I'm mute. Hello? Hey, hauna dzimwe namba dzaunadzo? Ndaimbova nedzemukadzi wacho but pandakachinja line handitogarawo kuno. Pandakachinja line ndichisa line remuzimbabwe dzakabva dzadzimika because dzaiva mumwe foni yangu yandaishandisa. Handina but ndokona kutsvagira kuna date vangu kana vachiri nadzo. Fonera date ubvunze tizo tiri pano. Buruka ufonere date udzoke. Ndozokufonera beki. Okay. Buruka ufonere date tiri kuwe namba. Nae. Ndingavarega mufundisi wekaunti. Hakuna mfunzi angadai phone guys unless vatipigwa. Hakusadaiva kwavari kuita kuri suspicious. Mufundisi. Alright, Kenbodwana ndosodzoka mwana. Alright. Ngatidona timbobirira pauyi. Ngaiva namba imwe itsvagwe. Naimi chirudzi chakadaro. Vaudzwa.
vaudzwa asi machechi ari kuzviita hawo machechi ari kuzviita musikana hazviiti tifonere mwana wacho musikana yeye hazviiti because remember ari brain washitika tinotoda mufundisi musikana hapana hanzi anotonzwa kuna mufundisi kunzi fonera baba vako chimbofonera mai vako ndipo panotozomufona opedza ovabloka pamwana we can't call ye because akatobrainwashwa pfungwa there's nothing that she can do or say andiona anotoudzwa zvokuita napasta kunzi fonera nhasi imbofonera mai vako ofona achipedza achivabloka ongoti muri sei apedza ovabloka iuk namba iri kufona diti iuk namba iri kufona hanzi redemption ya zvakaoma baba uya kuti baba vake vakutaya kubata havasi kutobatawo fona isi kupinda fona baba vake ndinonga manetwork ekuzimbabwe chinonetsa vanhu vaivanda kuzoti tabva pana panoona vakufona panhamba idzi zviri kufona kuti ndaona mistiko saka uyu anozotaura kuti kudini tiri kuvatsvaga pano toda kuvabvunza vabereki vake vanogara kunze kwenyika ikoko kwaari koko tarifu namba iri kufona itori uk namba iri kutofona itori uk namba nhari kutofona tofana neuk namba saka vaudzwa right tichimbomirira kuti vatsvagwe futi regai timbotsvaga vamwe pane munhu akaya nenyaya inini nyaya yacho pane munhu akandivigira nyaya guys kana uripo kola budikira pane munhu akaya ndichatoiwana guys tara chokwadika ini handichatomboiwani nyaya iyoyo mukuona kuti hadzina kuvhugwa meseji dzese idzo ini nyaya ikai ndiri kuiziva pane munhu akauya akandipa nyaya sezvairi achitaura nezvenyaya yemwana akandipa pikicha remwana nemanhamba amai vemwana vakarasa mwana mukomana wayo akaraswa ndakaposta but pane munhu weukama akauya nenyaya yese uripi naiwe ndichagoza ndoiwanepi nyaya iyoyo ini zvangu wei ndimbotsvaga toni mirei toni hamunoita patience neni guys ndichitsvaga nyaya idzi kozi vanhu haya vanhu motomboita patience guys dei kuchinzi iyi whatsapp inomanejeka guys ya zvaita zvino nditomboita ndikutotadza kutotevedza chaiko ndinyatsiona kuti ndepapi
Imwe nyaya yatinopedzisira nayo panapa iri fun. But anyway, tichazviita. Iri fun. Right. Right. Ndofunga takusvika pakuda kuiwana nyaya iyi. Right one. Guys, pane munhu akandivigira nyaya anditika ndichatozivi kuti ndakanyanyoza kuti unoza chiro pasechi nyaya idzi kana dzichiuya dzakawanda vanhu vachiisa nyaya dzavo andiona zvinofanira kuti munhu andiri kutsvaga ndizive kuti paaitsenda ndingataipa kuti ndizive kuti abude zvino kana ndisingasazivi kuti akataipa noti nyaya idzi vanouya vachiya vakawanda ndimemba mhono yene nyaya dzinenge dzisika panguva kusocial media mhono ndinenge ndisingasazivi kutaura chokwadi confusion yega yega apa nongori kubasa right. Pane munhu akandivigira nyaya yaeuro andika guys teererai comment section. Pane munhu akandivigira nyaya yaeuro andika asi aine manumbers amai vake akandipa manhamba amai vake anditika uya wikneu akandipa manhamba amai vemwana uyu vaeuro and stuff ndokumbira kuti ubudikire. Pane munhu akatouya neinformation achiti ndiri hama ane information achiti batai mai ava ivo vakarasa mwana uyu euro ya ndikumbira kuti mai mubudikire please ndokumbirawo mubudikire. Guys, pane munhu akandipa nyaya yemwana anonzi euro ina mai vake handiti ndikukumbirawo kuti kana uripo munhu ibudikira. Mwana anonzi ainzi euro yemuhlanga here something like that. Pane munhu akandipa nhamba aiwa ndikatoti euro kuri kuburitsa nyaya yakanyanya vanhu vakawanda ndinayo inobuda vanhu vakandipa but pane akandipa chaiyo handika ine madetails ese vamwe vese vangondipa nyaya yavaona mazititi saka ndikabudisa euro iri kubuda pane akandipa ine manhamba handimaona yakanga yakanzi ndaona mwana anonzi euro makore 14 ati mai vake vanonzi Tariro Sunganai mai akandipa nhamba dzaTariro Sunganai ndokumbirawo kuti ubudikire akandipa nhamba dzaTariro Sunganai vanoshanda paparire nyatwa sakansela asi uyero. Hai sisi makati ndazotaura futi nemukadzi anga aposta iyoyi akanditi zvati ari kuchipatara ukuta murwere wacho hanzi imwa nutrition here something like that ndokushaya chikafu iwe anga chimurwarisa kudai chitenge munhu asina anga chitedza kutaura stuff iwe anga chimurwarisa so ava kuchipatara so hanzi iye ari kucommunicata nemunhu ari close wekumba amuudza situation yemwana but hanzi maresponse amai acho haasi right
maresponsa macho. So I just wanted to tell you kuti muzive bani mwayasotfaboza uyo wacho akaona mwana anenge asina munhu akumubatsira pandakamudza ndichapasismele kusva kuti kune mwana munhu wacho ane mwana ndipadiye akandibata iyeye anzi ari kutorwara futi anozopedzisira aita saeurosvosvina pakufa ari kuda kupiwa hewo kuti abviswewo because navachavasona. So I think kesi ika I don't know kuti munoendlawo sera ndiyakuda masocial workers vana vatorwere zvingatondinesigaite zvokufona munhu wacho ane mfanira akatora mwana yedhemu akandibata because yakaine manhamba kana ndichazivi zvino muna naiwe Grace unozava mezi yandoreceiva iwe ekuti ndine wandoda kupa mutoro ndiani mamezi yandoreceiva paiteyo unomaziva here Grace wandoda kupa mutoro ndiani mamezi yandoreceiva paiteyo inogona kureceiva mameseji more than 30-40 pazuva waunoda kupa mutembo uchipowadhira nyaya dzisidzo ndiani ndinovaziva mamezi yandoreceiva zvikuti mamezi asina kuvhura uku kwakatsvuka kuta girini kuta girini kune girini yogega kuseni uku asina kuvhugwa ndendisina nguva yachona ndokumbira tudayire kadhiya ndokumbira tudayire mai vacho ivavo vane vana ivavo I think ndivo vakandisira meseji kana sakanganisi ndokumbira kuti ivavo ndo vandoda namba dzavo meseji dzinoitwa kumunhu imeseji 2 kana 3 kana 4 ndozanoti ndiri kunda kufowadhira meseji dzangu kwete meseji dzangu dzinouya dzinenge dzakazara kudaro vaunoda kupa mutoro ndiani unless ndanotsvaga ime foni ndichitotenga rimwe line ndichidzifowadhira kunhamba iyoyo kufoni iyoyo maybe ndotsvaga kamwe kafoni ndichidzifowadhira meseji kuti ndisakakamwe because chokwadi ndokangamwe nesatatozivi kuti pamwe wacho ndandotokupa nyaya uri bhisi kuita zviro zvaunenge uchitako zvokubasa kuti uzotanga kuti nyaya uzoda kuti nda kuita sanyaya paya wakutanga kwatoita dzimwe 10 vanhu 10 vamwe watokufonera zvatove nenhingikiri guys munhu akandipa nyaya yamai euro ndokumbira kuti uye munhu akandipa nyaya euro ndokumbira kuti auye iri kubuda kimani haisi kubuda munhu andiri kutsvaga pane munhu akandipa manhamba asi handichamuoni iri kubuda euro iye uyu yona ndichifonera uyu ivavo mai vavo havana kunyora zita iroro saka ndopari kunetsa ipapo handiri kuona ndopari kunetsa ipapo saka akazaraya uyu filda urimo futiwe filda une yako filna
une yako yatisina kupedza todi ikwewe funa nemunhu wako uyu une yako yatisina kupedza nyaya ini zvinhu zvacho ndichatoziviwo une yakewo funa usina kupedza koita uyu ari kuzvazva kugwa nomurume gainitoitsvaka ini nyaya dzacho naka ai uyu ari kuzvazva ngwa nomurume uyu mirai ari kugara akatsemugwa nemurume hai nyaya dzacho zvakaoma yaidzi nyaya dzakawanda uyu ndemumoni right umwe ndaimisira message mirai tinzwe nangu vaungani dzakawanda guys mutondipa stress ini guys aiwa mutondipa stress guys hai zvomutondipa stress kupiwa stress guys right omirai akundipa stress inini achodo ndimwe hi dear hi this is my dude right izvi zvindikuita kunotambura nekutevedza ndinyachadombozvisisi right wakazodi dear ndiri palive izvozvi taura nyaya yawataura tiya wandiudza tinzwe okay ndiri pane mazvinhu sake kuenda pari quiet right sismile nyangu ndizondotangira papi nakutanga okay ndakaita nhombo ndandine 19 years nandine 17 years nemunigerian then ndine 17 years 3 months ndibva ndamuudza kuti ndine mwana ndine nhombo apa nditindibvise nhombo yacho handitindibvise nhombo yacho then ndandiri mudiki handatombozwa kubvisa nhombo kuita sei zvinoitwa sei ndobva tongobuda mandiri saka ndakaramba chingogarawo ndirumba kwemushamwari yangu kwandaigara until ndazotowa mwana ndaita mwana nandisina kana chekuputira mwana kana chekubatsira mwana nacho ndobva ndamufonera ndobva ndichosa ndifonere ndakakupa mari already kuti tise ubvise nhombo is none of my business pandikatira foni vatondibloka saka vakadzama ndiri vangari around inini vakandoona ndisina kana chekuisa kana mwana kana chekufutira kana mashamba kana maneki ndobva vandibatsira ndobva vandipa saka vandipa vanhu vaye ndopandakazofonera mushamwari yangu akati apana mumwe mukadzi ane imba yake yada munhu andise anenge achigara naye achimubatsira nevana vake uchingotsvaira uchiklina nokubabikira
hauna mari yaunowana. Ndakati hatina kuipedza ndine pekugara. Zvadaro ndine pekugara kudaro ndakagara nasisi vaye I think mwananga ne 2 months. Tingogara then vakazonetsanawo nemurume wavo vaigara naye ndobva vasiyana nemurume wavo vasiyanawo nemurume wavo ndobva vazotanga namata chechi kwavainamatawo vachingoitawo zvemaboyfriends avo. Saka pakazouya munhu pamba ipapo atigara naye vamwe vakomana 2 vakasvika vakapinda mumwe rumu. Vapinda vakomana vaive vagara mumwe rumu ungariwo uchidiko ndobva ndatotanga dana nemumwe wacho 1. Sikena ndambozoti neyo soro ravo riri papo pane mukomana iyeye ndobva vazosvaenda kuti ndoda nemukomana weuya ndobva vazonditi one day ndakangoti ndabuda ndadzoka ndakangona zvinhu zvakaiswa muchangani bag zvikanzi ndikude ndisise ndiende kwekuenda nanditori nawo. Saka pane mukadzi aigara kuti paprivate house iyo here ndoda kuna mai vavavo ndangonzwanano naye wandaudza maproblem ndobva nditi no it's fine chindisiyira mwana because mandate ndikubuda panapo unongoita ndichiona chiti ndakati kwavari ndichizokuona iwo chise ndendawana ndichizokupayo because ndandisina kana pekutogara. Ndakatanga kuti alariye kunorarama ndichigara muclub ndichimirirawo muclub kuedzewo kana kwaedzawo ndomboenda koshamwari iyo ndobonogeza sometimes anenge asipo ndotongoswera ndakadaro ndorara kuti ndiri muclub chingoramba chingodaro chidaro. Saka pane wiki randisina kuenda kuna musikana kunoona mwana kana kunomba anything because ndandisina ndinacho but ndiende kokuti ndisina ndinacho ndenzwa kuremerwa. Ndakazofuna namapurisa zvikanzoya kuno kumwana wako ari pakati ndobva ndaenda panondibudza kuti munongobasira mwana avunza mwana kuno mwana kwaendeswa kupi kumasocial worker. Kumasocial worker kupi ndibva ndipa madirections because ndakaita nhombo ndine 17 agave birth ndane 18 ndobva ndatanga kuenda kumasocial worker kwega first day vandavaona vanhu vatsanangura nyaya dzangu vavanzwisisa zvikanzorati I understand kuti hauna pekugara. Ndakati handinapo pekugara asi mwana mundomuda zvikanzorati chakupa madays per week unenge uchiya Monday Wednesday Friday uchizona mwana ukafeila kuti izvozvo unoisa mwana up for adoption. Ndakatanga kutsvaga mari madays avaindida ndichiende kokukomana mwana ndichidzoka ndichiende kokukomana mwana ndichise ndichidzoka ndobva vazondibvunza kuti pakadipiko kuba kumwana wacho ndabva ndavaudza kuti aripo but anything to do with us. Ndobva vamufonera murume uye ndobva wanikwa ndobva wapa madections ndobva auye vazvanzonita kuti ma-DNA test result iwo aubhadhari kana mukadzi wako abhadhari chinhu. Ndobva taitirwa ma-DNA edu ikoko ndobva tahwina mwana angari wake. From there I think angotora kumasocial workers akasvigera Rome akabhadhara 2 months. From there ndobva atoenda anotosombobvira kuti atisei adzoka mudefinitely but nuna ndangwaronda kusvitika kuti handidi kuti zvakaitika last time utorwa mwana ndopedzera futi ndatorwa mwana again Ketasere ndatorwa futi mwana again. Saka ndakatanga kutowa mabasa ekunobika ndichiita seiwo tsvaga mari kuti tirambe ndine mwana wangu ndazoti unobasa futi remumba ndatanga kushandawo zvichifambawo zvakanaka. Saka one day pane munhu akandiudza kuti munhu uyu ari pane imwe place ndobva ndatoenda ipapo panga ari pacho. Ndakasvika ndakagadzika mwana pamusoro pemota yake ndobvatora mwana wangu ndobvamisa mutara ndobvadhirava mota yake ndobvaenda. Ndadzokera futi paenda ndidzwa nevanhu kunzi munhu uyu anambotora mwana pasina wasitange kunosiya mwana pepe yekuti kuti anzwa kurwadziwa nemwana tingawo mwana hindini zvingadiwa kwamwana but haana kana kuita basa nazvo akabva ngobuduta kundobva toenda. Akatora mwana wangu ndabvochema. Saka zvakagarawo kubvira ipapo atazombobata nambonditsvagawo kana kubvunza kuti mwana ari sei kana kuti upenyu huri kufamba sei until now mwana wangu ane 15 years yake. Ndagara ndanjingombhadharawo chikoro chingotopa ndogona namo but last year August ndopakaperawo basa ndobva ndakatanga kugarawo pamba asingachaende kuchikoro until this year nditomboziva ndotangira papi kuti mwana aende kuchikoro. Andikumbirawo kana mwana anokwanisa ndionero basa ndiri muJoburg kana remumba kana rechii ndikwanisa kuenda mwana kuchikoro kana sikati chaiye kuti ndikwanisa kuenda mwana kuchikoro zvekutanga zvacho then zvimwe zvandichingoitwa mabhizi job ndozoendera mberi ndichiita sei ndichibhadhara. Right. Saka wati iwo 17 years wanga watouya kuSouth Africa kudhara? Nandiri kuSouth Africa kudhara because ini ndakakura zvakaoma. Ndakakura isimbakuri tiri vaviri ini ndini first born nemwana mai vangu. Mama vangu baba vangu vakafa muna 2003 yange pregnant ndine 11 years. Birthday yange ine I think grade 1 or ingasita tanga grade 1.
ndopatatorwa vakaendeswa kumba kwamai vababa. Kumba kwamai vababa ndokwatakakurira tese nyanzvadzi yangu tichigara. Ini ndakati ndakatodhobva kuchikoro form 2 handisina nombobatsiro kana ndibhadhara school fees because ndakatomuone life yavo kugara nemwangu navaigara naye. Saka kugara nemunhu iye anozombobvira vaticheuka kana uzobvoyo uzobvunzwa kuchikoro kana zvokufamba sei wotirangokuro timboro munhu kuti ndagara apa ndaendeswako. Saka ndo zvakaitika. Then nekuzoona mashamariwo nerimwe zuvo vakanditi zvoni iwe una life yaunorarama kuti wagara patatu chamboenda kuSouth Africa zvauwana zvezvemukanzwa. Ndopandakabvumo patatokwirawo ndisangotsvaga mari ndiri koko because ndaigara dzimba dzevanhu vamwe ndichibika kumwe ndichiwacha ndichita zvakasiyana-siyana. Ndopandakakwira magonyeti ndopatenda kuBedbridge takasvika takatombogara tasitaka tisina mari kupfuura kuenda kuSouth Africa. Tasvika paBedbridge paya takagara takuta life yekupinda-pindawo mabhawa zvakasiyana-siyana. Ndopakazouya nemwe nandime 17. Saka semugororo kakuitiswa. Because ndichiri kuenderera nenyaya because ipapo tasitaka kuBedbridge handiti pane murume watakazosangana naye taenda out nemashamwari angu yanga vari vanhu vakuru ndindegana ndiri mudiki. Ndokwanisa kana kutopai namba ye1 yokuti mukwanisa kumukonfirma naye ndinakana ndazitombozwa ndiri palive wandikutaura because matondijhumawo ndasikazoti ndichava palive. Ndopandosangana nemwe murume ainzi Joshiko murume uyo akabatitora neshamwari yangu saka aindida vanhu vaingoti kuti Josh anorwara saka ndakakipa distance dzangu ari but iye zita rakanga riri pandini. Saka wadheramba achititora neshamwari dzangu ndobatiendesa mheno kwakatenda kusango kwakandirowa singaiti ndichifamba ndichimhanya musango ndichitiza paipai aida kurarana nezveforce futi and then patazoenda neshamwari kumapurisa kuBedbridge. Murume uyo ndobatsvaga ndobatiza kwasangane mabhazi futi aizikanwa singaiti Bedbridge murume iyeye. Ndobatsvagwa ndobatiza shamwari dzake ndobakazoricha kuti kwatiri zvikanzi ngokumbirawo mutose muda kuti asii tikatoda kuenda kuSouth Africa zvikanzi alright regai tikupei mari tikutsvagire munhu anokuendesa kuSouth Africa mukonze kucross. Ndakatozotipa mari yacho ndobatatisei nemwe shamwari yangu ndobataticrossa batatuya kuno batatosvikirawo pamwe pambo poitawo zvekubikawo masadza kuno kuJoburg. Beka masadzawo kusati kwachikwangu neclub batatoya namwe amaibva watinzwisa zvikanzi for the meantime nakwanisa nge muchingobikawo muchisuka maplaces zvekuitwa nevamwe vese. Hatina mari yatinokupai because muchiri kungotanga. Saka takagara pambe papo tagara iyo ndanga ndine 17 years. Ndopandazobva ipapo ndopandakasangana nomwana uyu tikatodanana ani munhu aita kunge anondidawo zvinhu zvokufamba zvakanaka. Ndopakazombondichinjirawo ndane nhomba but iye is not interested. Uchingobva kumusha chekutanga tanga uri musikana nekunopinda mvura zvakaoma. Ndandisina kuenda sisimeni kana kusvikira because ndanditorina kana hama yange iri muSouth Africa handina wanditoziva muSouth Africa kuti ndingati ndauya kuhama o ndasvika muJoburg ndafonera munhu kuti andikwanisa kundibatsira pekugara. Saka yange ingoriwo life yekuriska yekuti ndandatoijera kurarama muZimbabwe kuti since baba vakafa mama vogara pavaigara ndataugara ungoti unongogara apo mangwana wagara apo mangwana apo wagara apo mangwana apo wagara apo asi mama vakazoshaika zvavo. Ndore vangu yekuti uchibva kumba uri musikana usvika tanga kuita tanga kufamba mabhawa uchipinda mabhawa uchiri kuri musikana achibva kumba veduwe. Saka kwanga wazvidzidzikwana ndichokupinda mabhawa izvi. Ndandine musikana iyo ndakakudza takanga tiri 3 pedi mwacho takazomisa kuBedbridge isu tatu tamunomu takangofamba tangotsvaga pekugara. Ndopatakasvika pabhawa panga pane mazimba vakutengesa sadza vanga vangori bhari muzimba anyway. But vari vekubulawayo. Saka ndokumai vacho wana chatakaona tikasvika tikatsanangura vakataura nemurume kwazvo vakadzi vaishanda ipapo vapiwa mahomes kumature ekugara mahara sinzi vachiita sei vachishanda ipapo. Saka takataka kugara mumwe rume yange ari kumashure nemumwe mukadzi wataita sei aishanda ipapo. Saka takatanga kutongoshandawo takumuko kutotsvaira mubhawa mune kutobatsirawo mukicheni kubika kuita sei because time yacho yaingodongodzi tine pekugara because tanisina kusvikira kana kuti wataiziva kuti toenda kwaari. Saka mwana ave ne17 now. No, ane 15 ari kutena 16 this year. Baba don't yamuzikana kwavari.
Hatauri neni ndakambobvunza because ndakati neni ndaitawo mwana andisiya akasitongoda nemwe musikana muno muSouth African mukhaladi ndobva vaitisana vana vaviri zvitombo vakamira pamutembo usangana nawo ngopfuurawo saka musikana iye ndiwa ndiri incontact naye ndongotara naye iyembe ndiaitotara nenjiyo mubvunzo kuti ko vakura varipo achita nzanza ari kuCanada here ndokwari saka time wakaenda hauna kuita mapepa because I understand mwana wako akapiwa beti nemasocial workers ane beti remuSouth Africa neakapiwa beti remuSouth Africa mwana wako akaitirwa beti koko akati ari koko musocial worker wenda akandinzwirawo nezvanga ndiri zvacho nesituation ndobatomana geti patotongomita mapepe kunoko saka inini handiti ndakauya kuno iyoyo nguva iyoyo and then mama wangu vachingoriko kuZimbabwe ndakatiza mama vachiri vapenyu handiti ndobva ndauya kunoko saka mama papa vakazorwara ndakazodzokera futi kuZimbabwe 2014 kwakafa sekuru baba wababa ndakaenda kuZimbabwe kunamo ndopandakaita passport yangu inonjibva ndadzoka kuno mama ndobva vazorwara futi 2016 ndobva ndaenda futi 2017 vachishayika nandikoko futi kuZimbabwe ndichibva ndadzoka indipapo ndaitoshanda zvinhu zvazviri nani because ndaremember mama pavakandoshaika ndakafawo nasekuru zvikanzi zvinhu zvakakumirira kuno pari kutodiwa chikafu parufu takuita mari yevanhu coffin zvese ndakati no it's fine ndakatosvika ndakatobhadhara mari dzacho ndakatengera bhadhara coffin ramama zvinhu zvikatofamba zvakanaka panyaradzo ndikatodzokera futi ndikanoita zvaidiwa zvese kuti vanhu vaungane pagozvi padyiwe ndine futi ndobva ndazodzoka sapese pawaita maabhidhani ndemusene mwe mukadzi wandavirira naye vainzi Sis Grace times 1 anosingaiti saka varunhu chikuru zvekuma45 ndikangovatorosa sisi saka mwana haana kubvira akaenda kuZimbabwe akamboenda neni kuZimbabwe akaenda I think 2018 ndakambomutumira ini ndiri kuno kuZimbabwe pandakazoenda next year yacho mama vaita baba vangu sekuru vangu vashayika ndakamutumira nebhazi akaenda nemwe musikana wanga wazobva pamba pataigara ndobva ndazotiyera ini December ndakatombogara kumba 5 months ndiri kwamama kwachimurume wako kwavaigara ndobva ndazita sendazodzoka pandakasvikira kwacho kwaigara mama vaitawo zvekunodoro sometimes vachirovana nemurume wavo sendakangoona ngoti azvimbofa zvakabuda apa kuti vanhu vatinogara vakadhakwa samti ndaiona vane blue eye ndovabvunza kuti chii vachanzi ndarumwa nenyuchi saka ndazvibvunza vanogara navo izonzoti nomumoko vanorohwa zvinofamba so ndobva ndakangoti pada kudzokera kinongoita passport yangu tese ndidzokere nemwana saka ndakatozongouya since then ndongogara kunoko nemwana wangu muzati kushabisika handikunetsekana chinhu 1 20 time dzavakapinda mapepa anga asinganetsi time dzavakapinda ndo time dzedu saka social worker iye akapa mwana wako mapepa because mapepa aitika time kuma 2004-5 time idzodzo mapepa vanhu vaipinda mapepa akasingaiti nditorangarira kuyangonesi ndopatime dzakapinda South Africa tisina kana mapepa tikatombo dai takatozoita mapepa ndoona anga asingatonetsi time yacho iyoyo so handizivi kuti chii chaitika pesa apa because deva une mapepa problem yakaitika sesinaito ndeyekuti if takabva kumba nemafriends tikasvika mujona nditi tasvika mujoni tingori vana tinosvika kune gaidheni kana kuti mumwe munhu mukuru anokwanisa kukupa mazano kana kuti orati wati wadai so yange ingori life yekukiyakiya uchingorarama uchitongoti esidongo ndararama ndichida kubve kumberi handiti maona ndindizive kuti mapepa kozi kana passport chaipa ndakatojamba bhodha toya kuno first time yacho saka handisingazivi anything about that ndopa ndakazosangana neproblem yandaisangana naye ndakutanga kuenda kuhome kwangu kune mwana every time ndichinoona mwana ndichidzoka saka nguva yacho iyoyo yes mapepa angave vanhu vaipiwa mapepa but inini wacho panguva yacho iyoyo hapana chandaiziva kana munhu aikwanisa kundibatsira wadaiwo ngadaiwada petene because angari izi zvesho mapepa anga asinganetsi angari izi zvechokwadi vangoti vangoti ndapo pakadai padai pangotidza mapapo waitonodzoka nemapepa wotopiwa mapepa ako vanhu atangachitopiwa mapepa tatangachitopiwa mapemiti aiva 5 years dzikakwana ipapo dzaiti dzikatokwana kutopiwa permanent residence zvanga zvisingatombonetsi kutopiwa PR yako saka handisi kuto ende vakatotora mapassport time iyoyo yanga akatonyorwa kuti maID time iyoyo akatonyorwa kunzi Shona Zimbabwe kunzosvara Shona vanhu vatori nawo vakatora akadaro iwai vanotori nawo saka I'm just failing to understand saka izvo zvine mwana munogarepi naiwe
It's a long story, isn't it? Hey, ndogara kwemumwe mukomana wandogara naye cause pandaigara pati pandakaperwa ndingasi papo ndakatombopera mwana ndakambomuendesa kune makazini yangu ndikasara cause pandaigara pacho pandakaperwa nebasa ndakatsike ndoti wangu takagara mu2017 ndampa mari yake nevacho vakati zvonyika nosina mari yangu kudai muende kana ndisina kwekuenda nemwana ndova ndafonera mumwe mukomana wandaimbobwana naye kudhara ndiwo ndakaenda ndakanogara naye nemwana sintingasiye saka mwana anga asipo ngari kunyama yangu akazodzoka hake recently pandakaenda nomutora. Saka mwana anenge achigara kumwe uchigara neboyfriend? Ndinogara naye cause ndoita sei hatina kwekuenda ndiko patiri pacho ipapo. Saka boyfriend inoita nezvei? Unoita zveugarden boy. Saka iye haana mari kana sende kuti akwanisa kuti akutore mwana aise kuchikoro? Pamwedzi chaicho panopiwa 3000. Ndopamunodya? Ndopanopa chikafu ipapo panobva futi rent. Iyo zvanenge une boyfriend mwana anenge anani? Ndinaye mwana wangu pandiri panakapfuwa munomba. Mune marume mangani? Aripo mwana. Iwani. Mwana musikana? Musikana. Sure. Zvakaoma. Saka iwe chero kutengesa tekisi chako chako zviri kuti utengese tekisi chako chako hazvisi kutobuda. Ipapo ukaenda kuwana basa ukaenda kustay in, mwana wacho anosara nani? Hangasari nababa vakastay boyfriend yako. Ndozvinonetsa kuti handingambosiyira mwana wangu kuti asare nemurume vari ndinototyawo nenyokosi munhu haungambomutimbe zvinonetsa asiri mwana wake kana iye muridzi wemwana mazuva ano vari kubata vana vavo. Saka kana ndikaona kuti ndistay out ringe rakanaka kuti ndikwanisa kumukira makusei ndoenda ndodzoka manheru. Ndorandaingoita zvinhu before ndisati ndakugara nemurume because of situation. Ndokubasa makusei ndichidzoka manheru. Zvinochobeke. Kupi? Beria. Beria. Pakaipa. Pakaipa. Ende ungori padhuze muBeria. Batokana. Pakaipa. Zvakaoma. Zvandasira meseji haine 1 tick. Handisi kutomuona ndambomuona palive ndofunga. Saka chikoro chemwana izvozvizvi anodzidza kupi? Aidzidza kuDoornfontein last year ndopakastopa kuenda kuchikoro. Ndakastopa muna August last year. Saka mwana anga achiita grade naiwe. Mwana uyu Anthony South African agoni shona. Anogona kutaura shona. Nitaura shona. Anga achiita grade 8 last year. Saka this year anga achifanira kunge achienda grade 9. Pati titongoti maID nechi mwana zvakare birthday wakambofunga kana mwana kuita grant chairo but manje maID. ID vanenge vachida ID yangu ndinoti. Ko dzimwe hama dzapana brother vako vari kupi? Ndine brother yangu 1 ariko kuZimbabwe. Ari kuitei? Anogara nomukadzi wake anoita zvekutengesa maredhiyo, maspika, zvinhu zvakasiyana siyana.
Pakaipa. Right, guys. Government munomu abapay yakawanda katombomudza kuti government schools South Africa sezvo mwana ane birth certificate haapei mari yakawanda zvekudaro. Ende mwana uyu next year anotora chitupa ka mwana andotora chitupa chake next year. Andina kuchitorera ega chitupa chake. Hanzi anogona language dzese. Nyatsoganake language dzese but kunzwa anonzwa Zulu anotaura zvakanaka. But manje kana musinga iye ane birth musinga anotora chitupa next year anotora sei? Ndine mapepa acho futi ekuhome saka ndambofunga kuti ndinowana mari ndikwire ndimboende kwako kuhome kwacho nemapepa acho ndimbonotaura nawo ndivaudze kuti nezvegrant remwana nezvekuti kana ada kutora unity ID anoita sei since ichiri kuhome yacho haina kuvharwa no ID yakatogona language ahidi dzemunhu ka panoti 16 yangoenda kuhome office ontora zvandane chitupa ane birth certificate. Next year when you go home office chitupa chake but and that's better ID exactly problem lokuti agoni language manje zvakunoredza ma questions manje ko mapepa ana basa dia panguva yechitositafika zvavangona kurivoka mapepa ayo anogona kurivoka mapepa anogona kutora mapepa anayo South African muZimbabwe akapiwa mapepa mapepa ayo because musecha wekare nyaya yakazwa tsitsi but nezviri kuita efeko zvine zvaasi muSouth African ano withdraw mapepa yako ngachidzokera kumusha kwake mai vake ndiwo namapepa saka iwe kana ukafa kana kuti ukaenda kusha kumwana inosara nani munhu ana hama muno vanotora mapepa ayo so that at least aipakudzidzira language kugona language zvane mapepa eko mwana ugona language eko zvakanakisa next year kungoenda makusera kudzoka akatomukira na 8 o'clock aizodzoka kumatera tive ne-IT zvatopera life yake yatotanga uritsvaga basa chero kwese kwaada kutsvaga basa. Handizivi kuti mugaizika aitono kuti kana ane 16 years anotora chitupa ari ega anotora chitupa ma 16 years aina notora ega zvitupa kuSouth Africa because system yese information yese inenge irimo musystem. Vakuita ID vakuita ndikiri vakuisa fingerprint yamai here because vangu vasingaiti zvemafingerprints vanamboisa fingerprint yangu ndikuona utanzi kuomofedzi kwakudiwa mai kozve vangu vasingaiti zvemafinga zvokuti kwai mai kudi mwana inotora ega mapepa inotora ega mwana anotora ega zvizvo kunokwa but ndikuona utanzi kunodiwa mai kuti vari kuda bindinga mai mwana ingonotora ega zvandoziva mwana inotora ega chitupa but ndichetashamisika ini mwana kana 20 years asikagoni anenge ane unbridged birth certificate ane unbridged ati unbridged hapadiwi mai hameno zvamuri kuti kuda zvakatanga zviriko zvinezvi unbridged haidiwi mai ndakanzwa mwacho anonotora unbridged haidiwi mai kozi hapana kana details rangu ripapo samai pakangoswa zvake iye ega aite kana unotorwa nevamwe ndianenge akaiswa nanamai vacho nababa vacho vari ipapo pasame bed. All these things change nesmart ID okay kusitaka zvika kudhara chatombozvizivi isu tiri chitsvake home office home affairs ndomati mjira chisotsi changa chakawanda chisotsi chakawanda hey best record anaro ere mwana
Ma? Best record janaro. Ane kadi rekuchipatara neBetraki. But guys, handisi because kuenda kunoningirira atinochinja asina pakabhaisika pikutaura pakaisi because oga kuenda ka vachanotaura nene language vona kuti atotanga kutaura palanguage. That time munhu akandizvoni as long uchine kuhome office kwacho kuchiriko unokwanisa kuenda ikoko kwavakamitra mapepa vanomitra futi zvekare. Home yacho iri kupi? kuEdenville. Manje kuregerere kuenda naidhiya paEdenville apa. Yeah, nandichienda this week. But mwana akakurira South Africa most of the time. Anotaura Zulu sismedi because most kuzaenda kwangu kanyanyotaurwa Zulu. Zulu anonyatsotogona anonzwa zvese anotaura zvakanaka. Chingatonetsana pete vacho anonzwa but tozomedza kupindura. Aiwa Zulu haina kupeta haina basa akafa kuti language anogona. Anti better chapiwa mujobeke. Anogona. Zulu anogona kana mukatomudaidze papa mukataura nene Zulu anotokupindura zvakanakisisa. Someone akutsaka Zulu ndenge ndito first language yake. Anototaura Zulu iyoyo ndiye anototaura. Ndakaitsikana nechona achitogona Zulu. Anogona Zulu chaiyo yakanaka. Inonzi ndototaura naye neshona but kuna vanhu vese anenge achitotaura Zulu. Alright, saka chikoro chakaona mwana waende chekupi ichocho? Chiri kuDonfontein. Tichinzi mari? Unoti 500 rand per school fees, then 250 ndo yebhasi. Yo. But yebhasi nandichakwanisa kutsvaga. Kune pakwendiwa bhasi shuwa imo munogara mudhuze nezvikoro. Kwauzoda kukwira bhasi rei achina. Chandaidira chikoro chechesismeda chekuti ndechemashona wana nditi principal wacho mushona class avadzinge mwana kuchikoro inzwai sismedi avadzinge mwana kuchikoro mwana even ndikakoreta sei chikwereta nditi ndisina kubhadhara mwana anotonyora maexams nevamwe chavanozongomunyima chete iripoti ozobhadhara opiwa ripoti but pakusadzingwa zvakawanda zviri muno maraundi chakasvika musi wa7 usina kubhadhara mwana anenge atogara kumba. Ndakachiripira kuti inenge iri private school mwana. Inenge iri private inodzingwa. Mwana kana kugovernment school akudzingwi mwana because the school fees inogona kuya 150 pamwedzi kana 250 gore rese. Havadzinge mwana. Vanozongoti kana akunyora matrix voti amadzadza omawani toda mari yedu yese yauchiningirira uchikweta makore esai. Havadzinge chikoro chaudonedza mwana iwe it's a private school. And you can't say chikoro chananichidira chikoro ichi ndechekuti ticha kunokugwa chikoro uchizoiwa mari yacho. Pamwedzi every month anokubhadharira 500 every month ndiani mwana. Apa hauna mari yacho. Situation yako yakatooma. Chikudiwa chekuti mwana aende kuchikoro chete. Aiwa nandichipinda pamabvunza sesimeli kuti anga achidzidza kupi. Ndopandapindura kuti aiwa anga achidzidza kuDonfontein because ndakanga ndichikupindura ndosvikusarudza inini because handitori pakusarudza chandifuka ezvo mwana aenda kuchikoro chete ndozvinhu zvandani ndichingoshumira handisi kusarudza chakangokosha chete right now kuti mwana aite seamuka achienda kuchikoro. Saka Donfontein koko ndokwaidza last year. Ndokwaidza last year akastopa August. Mwana chagira mwana chikujupo dzikasvika zvakautenderedzwa kuzobheki kupi kwacho Mberia mtown. Mberia kuna basa kuna ma-government schools mazhinji acho ariko ma-private schools. Unoisa mwana padhuze Tembisa Soweto inonzi Krugersdorp mudhuze munenda Krugersdorp anenge achitokwira futi anokwira hakeka kombi kuenda ipapo but school fees igore rese kawani. Because kombi chero yachikwira anenge ari malocal. Because zvichokwa kuti unogara kuBeria zvichokwa it's surrounded nema-private schools. Beria hakuna government schools atikureva. Unenge utobuda muya wopinda muzvidhuze muzvitauni zvemadhuze uchingobuda mujondo kuti
Mune government school mberi here guys andizivi. Arimo here mberi ya government schools. Iripo one. Wakamboindapo. Taenda nasi tienda Wednesday. Yeah, inde ipa pa government school ipapo unotasa jumbo pa government school ipapo. Inde pa government school ipapo utasa kuti pane jumbo ipo. Exactly. Uneti address yemuberia iwewe. So proof of residence emberia. Anipa kukwana jumbo ipapo. Kana ini government school yeta kukwana ipapo. Iwa wana munhu womuna ndani mwana. Unogona zuliwe. Ndogona. Chaizvo. Chaizvo. Yeah. Oinde nemwana pa government school ipapo kana ichiripo. Inde pa because zvakachipa chikoro chinobhadharwa gore rose. Kwanzi pane inonzi Northview High School. Handizivi hangu. Hanzi I live there nayeso. Tini bhanzi kune chinonzi Banato. Saka zvakatowanda zvikoro zvacho. Chasikutora nayeso ndicho chandikutaura ndochonzi Banato chiri mberi. Banato High School. Arutaura chikwadi ndicho chataura Banato High School. Doma government schools wayo. Uitori 1.5 gore rose. Andifiti 1.5 achingazombokushawiri 1.5 gore rose achifamba akachinda pachikoro ipapo. Azviti. Chero pakazonzi kombi unozosvika njachikora zvachidaro. Kune nzvimbo dzamunogara pamheno. Vana Beria paka munoriwana ipi basa shuwa. Hakuna basa kwapa kuti ungawana basa. Unozoti mukaenda kunogara kune zvimwe zvimatauni zvidiki zviri mudhuze meJoburg zvatitsara. Munotowana basa mudzimba muJoburg maflats. Andiona kuti uti wawana basa kunana Sengton kuwaendapo kunana Stiuko ndoko muti wana basa muJoburg maflats mamunogara pachiko basa munoriwaneka kuzokushandira machaina nemakula muJoburg ndime mahustlers miyamuya murume wakashandepi boyfriend yako kupi Ku4ways vanenge vakasiyana kaziva. Andinoona kuti anobuda kuenda na4ways. Ndo kunzvimbo kunongwa dzimba mabasa emumba imomo. Ikoko. Kuna na4ways ikoko kuna na Houghton Park mumadeudo mudhuze imomo. Anowana mudzimba chaimo. Zvino mutauni mamurugara mucentral kana mutauni mamunogara mucentral maflats. Andiona kuti uwane Kudhura kuna na Houghton Park. I mean kudhura like ndoreva kuti basa ndokwa rinowanikwa. Mudzimba idzo dziya basa ndipo kwarinowanikwa saka ukawana basa murungu anogona kupa kana bhoisi kugara nemhuri yavo. Sezvo murume wakasvika garden boy anogona kuti ngachitopawo basa pano mwana achigara ipapo. Andiwazviona. So pamunenge muchigara uku muJoburg mufa kugara hanzi 1.5 gore rese imari gore rese ini gore rese bhikuva ibhadhara ma1 1.5 gore rose. Hameno kuJoburg kuti mari. Ichocho cheBanato last pandakapedzesera chaiti 500 rand pamwedzi 40. Ati chienda mangwana ndinouya nemapepa acho ndokushotira ndokuratidza. Zvakaoma. Undochaya kuti ivo vanogara mutauni mumaflats anditi vanogara mumaflats but basa manje rinoda kuti ritsvagwe kuna na Houghton ikoko kupi ikoko ndokwarinoda kuti ritsvagwe ikoko because akagara muBeria chaimo basa raunotowana ndire kuita mumachaina unoriwana kudzimba kwako kunotoda une connection ringati kuti pari kudiwa muswere basa apa uri kunzwa point yangu kuti mavanogara muBeria mumaflats anditiwaona saka vanhu vazhinji vanogara mutauni muyamuya mahustlers vanozoti tikuburuka maflats tichipinda murenge tikutengesa zvinhu zvedu tikuburuka pa tichienda pashopu apa ndirinobika chikafu changu tichitengesa ndikuburuka pa ndirinopinda pachidai so anowana izvi zvokuti atsvage ndikikiri zvokuti atsvage basa achibuda muflat muyamuya achibuda kunobuda uko zvine zvakutoda connection guys because dzimba dzevanhu kudzi dzaupindi unopinda sei kodana nitokuti pane basa pakati woinda pakaoma zvakaoma life ka passport yanayo hainayo permit but yanayo ndozvikundirwadza kuti makore akauya even pana 2010 pakaitika futi maZTP aidi akatora permit pamaZTP kana zvakatidza kuti amapepa kudhara ZTP yakaunga nayo haana kutora futi nyatsanda nepassport ipapo sisimendi nyatsanda nepassport zvidhura ndanga ndine mwana 2010 ndo pandakaita mwana sisi
Chimboita mutsvaga tione vedu vepaita mwana dabhadhwa school fees panapa apa tamwetikuitira mwana zvedu iye munhu mukuru she can figure out what to do but mwana afa kuti aende kuchikoro vedu ikodzero dzake ungosora gara pamba mai nemwana watarisana vedu mwana 15 years igrade and grade 8 grade 9 this year under grade 9 zvakaoma imboenda ipapo unonzwa kuti pakamira sei rente yenyu munobhadhira mari pamunogara uko rente yenyu munobhadhira mari 1.5 musheya munosheya antimazamushireti mune mune maroom kana 3 or 4 then takangotora idiki yacho pakaipa hachigoneri munhu atembera 3000 musana hachigoneri kuti chiro mukaenda iyu unotsvaga kumalokesheni mutsvaga zvenyu kana mukuku wenyu muhombe wamune muchibhadha kana 500 muri mukuku kumalokesheni kunoitika zvakawanda a lot happens kumalokesheni muchitengesa uriko chidini hazviite ndisingazive iye kozi ivo vanofamba ndichanoshandira kampani 1 saka kampani yavanoshandira vanofamba kubva kunokubhera kusvika kuzuleki vasvika muzuleki ndopavanozotorwa nemota yavo yekubasa ichivaendesa kwananga vachishanda sometimes vanenge vari kupretoria sometimes vanenge vari kufalls kwakasiyana siyana saka handizivi kuti kana takutengisa kuti azofamba from iri kupi mesi stay in yacho iri kupi aende hake iri kupi stay in iyoyo iri kupi guys kana pane ari kuza kudiwa munhu webasa guys kana pane ari kuza kudiwa munhu webasa aende zvake kubasa akwanisa kubhadhira mwana wake chikoro ari kuziva kuri kudiwa munhu webasa stay in guys aende zvake ari kuziva kuri kudiwa munhu webasa aende zvake handifi kuti anotomboziva ini ndinotanga kabhoti atisearch I don't think so aiwa mwana anozoona zvekuita anoona kukusiya ndari kuti ane kumwe kwanokosa kusiya kuhama dzake dzechikadzi dzanokosa kuti mwana ainde ipapo achiinda kubasa handina hama dzangu dzechikadzi ndizisimeli dzandosiyira mwana saka kana ukaona basa iwo unoita sei lese waona basa nasinodini ndinotongoenda ndichimusiya achigara nemurume unless kana kuti ndatoona basa ndakwanira ndichidzoka pamba pati kana ndisi kwananga kutosara anzouya kuinbox paita nhamba panapa pari kudiwa munhu webasa but ari kuti manje iye haakwanisi kuningirira haakwanisi anoda zvokuti atravhera achidzoka uri handine imwe foni pane nhamba yandapinda right now utora nhamba iyoyo aiwa ndine imwe foni ndinozodzitora 068 nyora pasi 068 068 474 8557 855 no 8557 068 474 8557 saka iva papa ndakutokudonhedza ubata munhu iyeye upiwe nhamba kune kurudiwa munhu webasa uende ichapa sure shame inyaya praise chete sorry guys nangitozamawo izvezvi kufonera uyu akaisa so maybe asisina data vamanaka
Hello, Simeli. Kune yacho nenge yakuda kukwidza kuipa futi naye vedu we. Ndakutozviudza kuti zvandatove pakona saka handizivi izvezvi vari pafoni yemukadzi wavo iyoyi handisi tomogona kufona here ndova vavatoisa kwira tione kundai baba imwana uti hapatoipa patete imimi ndima tafa kutokumbirira mwana aende kumba imi mukanyarara zvekuti vanotenga izvi achatombotarisi takutokumbira kundai uya ufonere nhamba iya uya kwira ha vedwe ngavafone pane mukadzi wacho yandakupai kundai uya pakaipa majeso zvakaoma baba uchivasenda mameseji anzi saka muti mwana neyari saka unachiva kuti kudi vatofana mwana kuya kuzoroorwa aiwa vari kubvunza kuti zvaita sei kuti auye vekumurume wake vari kuti chii saka inini ndatombonyora imwe yandati aiwa anga achigara naanti vacho nekuti baba vacho vanozviziva kuti murume wake chitokumbira rega tite pane nhamba ichicho yandakupa dhiya chitongofona ini tete takutongobatsana panapa kunyengerera munhu panapa moere ikweni save azvinotira kuti ndigokumbirazve tifona kundai nhamba dzechitiudza mainini dziyafona aiwa mana ngainde kumba baba satombodaro zvavo hanzodzi yangu ngaisatombodaro kana nekuti baba ndaitotaura naye aroradza kutofara kuinda kumba kwaitete maita basi atimisirawo misi chikwenza ina ndizidi kutendaise mwari wakuitirai zvakanaka mwana iuya zvinhu zvobuda zvimwari jesu batai mwoyo wababa vamwari mwari batai mwoyo wababa vabvume mwana wavo nai jehovha wangu mwana agoine batai mwoyo jehovha taura henyu ndakatopedza kutaurana naye chekai WhatsApp yenyu mandipa yababa wacho and then mukazondipa yamufundisi amunondipa yamainini aiwa pane yakanzi mai Priti ndakupa wana nakupe isho alright. zvivasiteiri mwana we18 years mwana mudiki guys mwana mudiki plus nebasa racho bhere rombaona here muzonzwa uchinzi kwanzvimbo wako kudanana kubebemba ipapo vana aiwa kani ngainde kumba tikira tinzo hello makati kwanzadzi yakusave makatiko zvenyu ndiripo ndiniwozve aivaradziva ndindiwozviradziva muri sei kwanzvadzi ndiripo makatiwo ndianiko aiwa ndinonzi sisimeni dai ndiriwo mugweru mekokondobva kugweri koko kwasi ndiwo mera saka that makes you my brother by blood aiwa uchiona kudai hanzvadzi yangu kuuya kudai kuhwarara pamberi peuso hwenyu kuti tiri kuya nekuzvinipisa kani izvo zvimuchiona kudai angoti hamusi kutoona zvenyu hanzvadzi yangu ndofunga wamboudzwa namai malema nemumwe muningi wangu kujobhek kuno kuti pane nyaya yemwana mwana yati saka ndinenge ndakatokubatai asi ndakambotaridza kuti sei meseji ndikaona chiyanga ichinuka kupindura saka nhasi nyaya yemwana asvika pakuti yanetsa kusvika ndati ini hangu basa rangu ndire kutarisira kuti ndotarisira vana nokuti ini tiri social worker saka ndinochapa sokushanda nevana nenyaya dzakadai saka panyaya yose iyi ndazobata nyaya iyi zvakanaka nenyaya yekuti paita magweru panapa tiri timugweru toga 054 tiri timugweru muri kunenzwa mati kune parisanyatsohwa pamati mamatora zojanzirika kubamatamubota utana chichichichi ndati ini ndiri social worker saka ndinoshanda hangu nenyaya dzavana asi nyaya itazoititite pakutaurana pachedu because ndaona tiri gweru tose ende zvakare ndiri masiziva imi muri vana dziva ndikataiwa mwari vatisanganisa handiti mazviona so panyaya panhau yemwana iyi hanzvadzi yangu tauya nekukumbira tiri kukumbira kuti mwana adzoke kumba
aende kuchikoro. Mwana mudiki 18 years misika wainoparwa hanzvadzi yangu nevana vari koma 2000 yatinetsa uchiona takadai yatinetsa zvokuti tikada kuzava kuudzaidza tinosangana nadzo kuno kumunoita kupererwa kudai vana asi hatisi kuzomborasa chimbereko nokuti tafirwa hatizomborasi vana. Ndikuziva hangu nyaya yemwana kuti mwana akapapa akanganisika akamboenda kukomana akadini munhu wachona akanzi akasungwa akadini asi torasa here mwana munhu yari kujere ende mwana mudiki ane potential yekuita zvimwe zvinhu paupenyu hwake. So ndakambotira kubata mai vemwana ndichizama kuti koma ndikabva ndati mai vemwana inonsonso chaiyo ndingatozovasungisa handisi zvokuramba ndichitaura navo nokuti havasi kudawo mwana handiti munoona. So mwana akakurira kuna baba ndikati aiwaka iri ropa iri nderangu iri nderedziva handitika hatingarasi ropa richifamba mwana totokumbira kuna izvi kuya kudai. So ndinotori nemunini wangu hanzvadzi yako pafoni apa tikukumbira kudai tikukumbira kuti mwana uye kumba hanzvadzi adzokere kuchikoro. Tatipa kutanga apa tichamatsirana kuti mwana aende kuchikoro. Asi kuti ndatozakaa mundibotara nene ndichana panyika ndautipindura ipapapo zvakaita muchakabva kukota nditika takaenda kulokushonanga shaka zvakawanda kuchikora tora zvakawanda tikaenda kumusasa nekumusasa akati mwana zvokasa environment yake paanenge ari kuchikoro vanhu vachimupfeka kana ari mustreet vanhu vanenge vachimupfeka hamuna here kana imwe hama yekuti achinje chiro nzvimbo kana guta kana kuita nedzimba dzane chimwe nzvimbo chikoro ndikashawo ndomuendesa kunani pese kandi kana zisiyo kusagadzirwa kwamalema kati tizi ndichandiita sei zuva akachinja chikoro ari mugweru vanokosazvaita chikoro kokosana nemwakabvutidza nekuchikoro kuti kwatogara kana vanhu vaibva kwatogara vanotanga zvikutora nezvenyaya yake zvinomukanganisa papfungwa ari paenvironment iyoyo zvinomuvhiringidza zvakataura kumusasa zvikanzi kulokesheni chokativaita zvaita mulokesheni vatogara kuchikoro vaichikora vachazva vanotaura ipa makadara akabvisa nhumbu asina akabvisa nhumbu yake vatora zvakawanda saka ndakatora zizi ndatakutabirizva asi andi kuchikoro apa munzvimbo akuti vanhu vakumutaura zvakawanda kuti neni uchisvika munzeve mangu saka ndikati ndoita sezvanhu ngazva south africa ndikati environment yanga arika vangativa zvakawanda pamusoro musikana musi unoita ndakaenda kukoti saka zvaitonetsa kuti ndoita sei ndokudana nyama ari kumusha ndaimuendesa kumusha dani nehama yekuti vamuchete kwaari no nyaya ndakaiwa yose ndikatonzwisisa kuti makanga mave panguva yakanga yakaoma asi zvazvino pave nenguva zvakanzi zvakaitika zvaitika zvokuti raitinavo vanhu avarambaa munoziva imi tinogara mumaarea anotaurwa kuzvikuru sekumarokesheni kweduku vanhu vanotaura asi zvinosvika pakupera zvaizvozvi vakatotaura zvakasvika pakupera mwana ndataura naye at length mwana wants to go back to school anditika anoda kudzokera chikoro ndakatomubvunza kuti right tine 2 options panapa ascot ndori jurisdiction yako handika unoda kuenda kutoita ascot kana mambo unoda kuenda kupi akati ndinogona kudzokera kuascot kwandakanga ndiriko handina problem hanimaona zvokuti mwana chinenge choitika anengoenda kucounseling paanenge asvika kumba toisa mwana kucounseling vanhu vagara vanotaura hanzvadzi ukatoita mari nhasi unonzi wakaromba unoti twambiri yekudzi wakaromba ukatosiya doro rako pabhawa apa vanhu vanototiza kuti mune zvikwambo zvasiyiwa iwe uri clean wakaita mari yako clean man ukaita zverombe kunonzi akarombesewa kumba kwavo irombe family vanhu vagara vanotaura mwana anenge counseling chete mwana yanoda I think of which now ndichitaura nemwana ari pastage iri nani and she's now going to turning 18 very soon anenge akutonyatsoziva there are so many ways dzekuti cyberbullying vana vanobhula mwana pachikoro handitika nenyaya iyoyi inogona kuripotwa kuchikoro and the principal kana headmaster wechikoro anenge akudzwa chokwadi kuti aprotecte mwana kuchikoro handiti munoona asi chikuru takamutedzera vanhu tinouraya future yemwana nekuda kwemashoko evanhu zvaizvozvi we put our child first zvaizvozvi tinoisa mwana wedu pamberi zvokuti vanhu vachati kudini aiwa hatinei nazvo mwana wedu kumberi mwana wopfeka uniform mwana woenda kuchikoro isusu pandati mwana tinobatsirana kuti mwana aende kuchikoro hazvina kuipa izvozvi tatoti paanodzoka pacho tiri kutenga bhutsu dzechikoro kusouth africa uchatumira mari votenga bhutsu dzechikoro votenga sechero remwana handitika nestationary atinapo because hatisati tazara kuenda kuchikoro kupi then kwanenge awandira totangira ipapo asi mwana ndakumbira kuti ndinokumbira kuti ndive mukati meupenyu hwemwana ini nehandizivi anozira pafoni imi muri baba vake ava nditete vake vanga achigara navo mai aiwa zvamai achatotauri pozi atombochema mai vake vachitaura tina ndikwanisi kugara nemwana uchu
handimaona atombochema zvino zvandibata but zvisinei tinomuva hedu so kuti mwana ave free kuno munhu inini plus basa rangu kugaidha ndatombomuudza kuti mwanangu varume chaivo ndikambomupawo zvangu kalecture bichana tichange ndichizotaura nemwana ndichimuonesa tichifamba nokuti sometimes anoda munhu atiwa ari kure love from nokuti mwana wechikamurasa tosera itinauka anoshaka kuenda ende anoita mhuka yemusango anopesera veworld munomudza chinzi akupinda kumilanuko achiita zvechihure munomudza kuenda mabhawa ekanzuro ekumutapa uko achiita zvechihure saka we are trying to protect a girl child pano mwana waye anongonida love chete kana achingouya kumba muchavhunza kuti iwe ukazoenda kumurume no hanzvadzi yangu tiri kutokonde mwana tirikonze you never know in the next 4 years munogona kudzoka muchinditenda kuti sisi vangu ndoda kuti mwana uya honai handimaona atoye pane chimwe chira atoziva chinonzi life experience yapinda ipapapa kutambura kwaaita paka ndotokutaurirai akutonyatsa kuona kuti kumba kwababa vangu kwakuri kupalasi nyaya yekuchikoro hachibadiri chake nzvimbo chakuti aita kuascot tinoziona nzira dzipinzo zvakambokata chikoro panzira chinoita sei right chatakuita ndechekuti panapa takutongoenda kuchikoro I think ndine number yemukuru wekueducation if I'm not mistaken au ndichakusend forwardirai apa samba makutonoka madhoo ese makutonoka madhoo munoziva ndizvokuzivabva nezvekutaurirana ini motopinda muchitaurira mwana akambobva kuchikora aenda kunenge ane reason inonzwika mwana akaenda because of cyberbullying yanga iripo thank you very much Karen nenyaya yecyberbullying yanga iriko kuchikoro nozvaida tibvise mwana but for now mwana akaenda through macounseling ende achikuenda ende masocial workers ari kuencourage kuti mwana angakwanisa kudzokera kuchikoro so ndo chikoro chemunzvimbo yaanogara ndo chikoro chaanofanwa kuenda but they will understand and then ndine umwe arimo mugwerimo arikutoti ari kuwila umwe wedu ari kuwila kuti ndichange ndichibatsirawo financially pamwana paanokwanisa kuti mwana waye akwanise kuenda kuchikoro even emotional support arimo anokwanisa kutiwo kana mwana akati anokwanisa kuya chipona musikana akachimbomutora nemota yake ombotenderera newewo omudropa just kuti mwana afile kuti that love is there handimaona vanhu vari kundida afokasire chikoro chake chatiri kuda kuti afokasire chikoro chake aiwa kuchenda tichikana maakana pakadano kuchenda pauna chitoziva kuti ndodii manje ndosvikapa saka tozama kuti pamudanikano tikaendera zina naye kana auya toenda kupuwa tsambana mutsasa kuti adzikire kuchikoro toda kuti education zvinoita futi zvese even kuministry department of education ikoko zvinoita futi ndichakupai nhamba mongofona handimaona kuti tine issue I know kuti samba hatizodeni kuchitaura pajekerere kudai but munongozivawo madhiri ekuzimbabwe handiti anongoitwa hazvina basa mwana adzokere kuchikoro ngatienda ndaziva kuti ndaitombota ndatogara nditochema itambura kuti mwana mundoita sedio pakati aitenonga pamakoti azero south africa ndochava kuti mwanangu ramangwana achazovei zvatodibata ndatofara kuti mwana aivadhadhari intelligence pavana vangu vese zodaitofara ndokuita chimwe chinhu chetinani muupenyu chimwe chaitika kumwana kuti zvese zvakachitika panje kutaura chokwadi kushayiwa mothers love mukati muupenyu hwake ndo chimwe chero vatete varipo chero baba varipo asi hakuna anozogona kufila rudo rwaamai handi munozviziva especially pamwanasikana munoona so maishu dzekuti mwana anogona kutaura kuti mai vari kufevha umwe mwana kudarika vamwe vana anodisturba vana maissues akadaro handi muri kuona mwana anotokanganisika mentally handimaona nepsychologically nenyaya iyo yekuti mai havasi kushowa just kungoti mwanangu muri right here holiday ndati mumbouyawo ndatenga bhutsu ndakutumirai kuti one hour pafoni nevana vavo vachitaura zvinhu zvinenge zvakangonaka handiti munoona zvinoita kuti vana vafile zati bondi namai vavo but zvanga zvisipo but zvisinei taurai yati munoti munoona kuti tata ipo pacho ndide kuti chakati inini pachangu chekutanga ndandamboti zvangu vamutazitavira kati ndikutanga vadi zvinozinde varegeni anditi ndikaona pakainasira mwana wanza namini wavo mwana vasekuru vavo vakatora neni vakatiakuti hazvikoizvi zvimari dzangu zvikoi kune vanhu ndobva ndadzoka 23 munagadzika vanodzika muna December ikati pamuda chi asi vatienda vada zvitoka vakabva ndikuti kuti iwewe tamba yako nditambe yangu saka zvinoa
ndikazova zvipi izvezvi ndikazamira kuti munhu angaitore pfungwa dzake paiye zvinobva kutouya oenda kukwekwe ondipa kuona vana ndetobhadhira vana mota kuti bhazi rinotoenda ikoko kunoona kuti vamopiwa ikoko vakataona vana kuchirugwi ndobhadhira mota kuti kwirai minde kuna mai venyu vodzoka kuno oda kuharare obhadhira mwana oda kuharare vodzoka kuno asi ndinoti munhu wacho manje vana vangu kuti mwana enda golidei so ndikaitika mabhuku echikoro ndikatika mabhiro andika mwana ndo anodzoka yose hapana ane bhiro kana 10 zvai kana 1 ndatomborya kutenga kutenga zvinhu panosvika kuodienda kuchikoro handiti ndikaona kuti yave nguva yakaoma kuti nditasei zvangati ndikaza kuna loya akanditsenga tsvakaimenya kuti vandotsamba tsvake kunuminde kukoti kataenda kukoti chida ndingokwiriwa nditi chinati ndikaona kuti munhu wacho zvanga achiita aizambereji akawanda achitaseika kuti ndebetsire panapa ndachingosiyana naye kati handichineni newe ndichitaita upenyu hwangu kana zvakavati tambe yako netambe yangu apa zvokuti zvaudita saka ndita sei vana namboredza tivaone kuti vana indemuna mai venyu vanenge vauya indemuna mai venyu chekupari asi kuti ndikaona kuti muupenyuka tekupesera kwanisa basa nevanhu tobasa nevana kuti utumirana mwana chakati kande kuti pane zvechikoro ndikatoona kuti hapana changabodi chii kuti ndingararame ndikwekunyika kuno ndiri ndoga kati ndikwire kukoti vakatira tikiti muchato vakanangana kuti ndasisanga vahombe vakuru nevamaona vanotingira vakati chokoma chabudzenyu chemuchato ndeichi hachisenzi kwandiri ndikatiuka tambechotateka yakuno yagara naye kuno kati saka ndagoti nokoti chii handina mukadzi kuti vakati mundavhura foni yangu yaita pamatheaters ndakuona papicha kavatanepamubhedha vakati vachiti naiti vari pambedha mumba rinoimba ndakuona zvirimwe zuvazve vakubuda zvivaine murume achiyo zvane murume achiukira achimutenga akabata grosari achisvika vachimutenda futi ndikaona kuti manje ndingagoti chii pakadai ndakararama sei kubva 2015 vakazama kumutirira 2018 vakaya kuno after 2 years vakasva kuno vakatana namewagara 2 days vamene vachiningira kuti mwanangu wira mwakotiti ndikati alright ndobvanotora kuisa mari ndodzoka ndikaona muzivi zvachose vakutipa munhu wesafety vane mapictures kutumire kuno chichazvanototomaaaoti motopictures vana kuda mashandisa chii kanana mai vacho kana chandinafona kutora nainavo vacharenere ndikaona kuti munhu atoti zvaachere nzira yake navati zvinhu zvakandomu ndakararama chisi kwamakore kusvika 2023 ndikachiro ndine muchato inzi yemuchato hazvindibatsiri munhu weyangani varume vanenge anavo vanenge vachiita zvipinjora pamafoni saka zvondibatsirei zvikandire mukadzi ogara naye hangu kuti vachiotire vana vangu iti upenyu ndichiotire mupute upenyu hunyuwani ndoramba ndiri single starini nhasi unongora mudzimai andinaye vandinaye mumba atieteka munhu kuti ane kemi mwana zvoti mwana womukuru andinaika akaenda kuzvikoro kuti ane mapuromachallenges api anoita sei anoti mwana wanga anodei zvikambomutuma anoita zvinhu zvake oga kuti zvinodziva kuti ndete zvakati mwana wangu andoti zimai vake andovedzere mwana wangu andori free asati mwana wake ari free mwana wangu zvoti akasunungukirwa namai vavo zvoti handimboona any problem asi kuti iwe mutumira zviva meseji vachimutupa mukadzi uya kuti murume wangu iwe hasi wako iwe ndinoti akuzama kutiudza munhu yamuchiitira mwana wangu kuti handinaye akuzama kudii handambataura pafoni handitauri nakona zuva rimwe chete ndichinyora hangu asi kuti zvinobatsirei natete kuti ndodaro iri mwana ndagadzira kuretezera aina nakafomu 1 ndikanga nekuote mari chikoro kati imi amoni batsirawo nayo tichikotisi mwana wangu muhombe kutatori navo mwana wangu muhombe avaudza vakapenga kuti vanodla mari nemachene vanenge vachiti vana veumwe wamwe mukadzi chichi mwana wemukadzi vacho handivachengeti ndikana mwana vanodhirikana mawani vana vachiuyese mukadzi vachiti vana baba wavo handidhisike nasenti vava vachendikazva vagata kuchikoro kuvana vavo vachiti vana vavo asi nhasi uno ndakagara ndikasekirivaidza kunotsvaka chikwereti chesoto veloni ndichena ndikanopira keji ndikachikachika kune chekuprimary zvakaoma ndikukunzwa yanzvadzi I understand your pain inonzonzi nonsense yekupedzisira ndazviona zvangu ndatombozama kutaura naye kuda kumuonesa but akanyanya kupinda kune vanhu vekumalawi vanodanana navo makudani vana chimwene here ndofunga angasiri wenyu it's okay hanzvadzi vana ndevenyu chengetai ataridza ega kuti vana hana hadi hake hana basa nazvo of which it's okay handika kunzi kukava datya kuriyambutsa
sometimes zvinhu tinogunun'una panguva zvinenge zvichiitika izvozvo pamberi apo tozoona varume vakadzi vangani vanohura shuwa vari pamurume vonzi dzoka ako uchengete vana maida kuchengeta vana venyu nezvechokwadi but akatadza because munovhaliwa vana but zvisinei hanzvadzi yangu uyu ngatise iye chero mwana damudza ngati hai zvamai chisiyana nazvo mwanangu iwe ita life yako ndifunga kunyatsokuziva chinonzi life right now you're going to be very busy and very very serious nechikoro because watoona kuti life yako iri pachikoro and watoona kuti mai vako zvinhu zvakavakamira sei saka ngatichirega kuti anezvazvo let's do zvechikoro akabvuma mwana atombocheva zvatirwadza but tangoti hatidi kutadza mwana tambatikanawo zvokudaro nesu but it's okay mwana tichamukudza kusera mangwana tichatumira tichatsvaga vamwe vedu vane motikari vonomupika vamupika chasangana tete vake kujobheki vatete vake vachamupa bhegi roro nechiti zvekuchikoro then tomeka sure tamusiya ari mubhasi achiuya kuSouth Africa then tichikomunicata nemi kuti kana mwana asvika tichinzwa kuti even nenzvimbo yechikoro yacho yakamira sei awana papi zvadini zviri kufamba sei chatinongoda kuti mwana aende kuchikoro interest yedu iri pamwana haisi pabhishu iri paureri no interest yedu iri pamwana zvamai handiti vakachuza kuita kuti warikoshesa varume kudarika vana it's okay ngavamboita izvozvo isusu let's focus on vana kuti mwana adzoke back aite and I think imimi mapora all right now maita move on and I'm happy kuti mudzimai wenyu achengeta vana zvakanaka muroora wedu ngatichengetere vana vedu vana vakure vana vachaona waita hako makoti mwada kuitira zvakanaka ramba une mwoyo wako chandinoziva ndechekuti hapana chaunoita mwari vadenga rikasakuriwadha denga richakuriwadha wakarivara wodongotiko zvabva nepi izvo zvimwe zviri kutoitika through vana vawakachengeta vasinei nevamai vachiramba vana vavo handiti wazviona so ramba wakadaro ndinotenda hanzvadzi yangu dziva ndinotenda maita nekubvuma kuti mwana auye kumba aiwa tichaita zvose isu mwana muchangona asvika tiri kuita zvose kuti auye imi muchangona mwana asvika achasvika kumba musamubvunze zvekuvarume kana kudini ngadzokere kunotamba neeji yake ngatimubvumire mistake yakaitwa nemwana misikazwa ngatimutenderei aite adzokere kuita mwana adzokere kutamba mahumbwe kutamba zvechi kumheno mushandisana nenyaya dzevakomana semwana musikana it's okay ndozera racho but zvekuti marriage at 18 it's a no ndotenda azadzi yangu ndotenda nerudo rwamakatisa ndotenda zvikuru kuti mara kuti zvakanaka zvokuti nditodza kufara kuti mwana wangu dangati upenyu huri nani raishuwirawo muupenyu ndizvozvo aiwa tinotenda hadzi saka timaita basa tinenge tichitaura motenderawo nemakodhi emuroora tozotaura kusera mangwana mwana ava murodha chakuudzai kana tete vanenge vachiudza kuti mwana akwira bhazi rakati ari pakati asvika mugamuchirei allow her to be free muri tsunungu aite freedom azvinenda asvika pamba pababa vangu hai pakanaka tete aiwa mazvita basa thank you very much vantora pafoni iyo inokuti yangu EOCD saka vanoitaura aiwa tinotaura ipapa nemuroora ipapapa pakanaka tete aiwa masiziva alright hanzvadzi yangu moswera zvakanaka aiwa zvinotendwa alright thank you bye bye Sis Melly. Yes. Mother D. Yes. You're a blessing. Oh, and I need you to know that. I need you to know you are such an amazing person. Thank you. May you never, ever, ever forget that. We love you. Thank you, my daughter. So pamatanga kutaura nao ndatichingoti hai havaiwine murume anotaura so. But now I even feel emotional because your people skills are top notch. Thank you so much. Thank you. Thank you very much, Admin. Thank you, Manangu. Thank you. Thank you. Right, Mrs. Malema, zvaendwa mwanakumba. Zvaendwa. Mameseji anga anditi dzachando ayo. Mameseji amanga mapuwa dhanga dzinai medu takudzokera zve back to square one here. Ndada nokuti vanga vasina masuto. Ndinenge stress naye Mwari. Totanga zvokutsitoka tsaka mwana woindepi here midway. Ndinenge stress asi aiwa. Totenda Mwari vanenge vari mazviri. Mwana ngaende kumba, mwana ngaende kuchikoro. It's okay. Naye ari kutofarira kuenda kumusha zvechokwadi, ari kutofarira enda kuchikoro. Ngachienda kumba ende kuchikoro. Right, totaura kuseri. Maita basa simeni. All right, sharp. Right. -1 at least apa tapedza. Yeah. Message dzadzandipidza nchanaye vedu todzokerazve. Totangazve kuti 1 naye mwana saka woindepi. So ndinotenda kuti Karen ari paground, Karen aripo, saka zvinetsi. Karen will be there. Karen,
ndozongoda kuti pama-uniform apa, pa-uniform, one uniform is fine. One uniform, mpana wangu. Hello, caller. Hello, Sis Mel. Yes, caller. What do you say? Sando zenyu mwana wa mai wangu ya ndimbonyari. Thank you. Shamwari yangu hii, guys. Kuna chukua shamwari simen, shamwari yangu hii ndiye yushu. Ndio shamwari yangu hii. Ndio ndo ngofanga na yeye ndio shamwari yangu Suzeni hii wani yeye. My do or die. My do or die. My day one. Yeah, you. My day one. My day number one. Well done. Well done. Thank you, thank you, Sawi. Thank you very much. Beautiful. All right, sharp. All right. Hanza anogona. Hanza anogona. Nanda baba tatanzi ndiye mwana ndakatotarisirawo. Because ndiye mwana ndakatoita zviri right kuchikoro. Saka ini social worker zve guys. Thank you, Nyasha. Mtombeni never stars. Thank you, Nyasha. Kwa vile mtu inopanda kusika ndongoera mutupo uripo ipapo. Ndongoera mutupo uripo iwoyo ndowandongoera iwoyo uripo. Hante ndida kusofta ndida kuti zvedu zvibabe. Kwana baba kamwana ambodza enda kumurume aukudzokeri kumba zvekumhanya. Aukudzokeri kumba zvekumhanya. Unenge uchidzokera kukoko saka papa padodanidza soft ngekuti vakwanise kubvuma mwana kuti mwana aende at least kana zvadaika zvaendwa. Toziva kuti mwana akuchinyatsa kukwira zvakanaka indochirorara uchironga transport yemwana kuti anotorwa pasaite any mistake. Mwana anotorwa oiswa mubhazi ofamba zvakanaka achienda kumba achisekawo mwana achifarawo asenda message mwana achitendawo so tinonzwa kufara nazvo. Ndini masisiva nhasi munenge muchingoti masisiva ndini masisiva anditika right. Nditeyemisa masters guys sho ngokunda Mtombeni yoga ndiyamisa masters ndiyamisa masters guys nditiyamisa masters anzira Nicole madichemedza nhasi nerudo rwenyu. Thank you so much mamwe yekubereka. Thank you Nicole, thank you mwanangu, thank you very much. Right, vamwe vari kunzwa nyaya dzavo nhasi hadzichapindi nhasi guys, honestly speaking dzimwe nyaya dzokutumigwa right now chimbomirai izvozvo. Pane wanoda ndichifonera yaya asingazofona back because ndoda kuti ndidhile nezvenyaya makadai ndiri kubasa. Saka today I need to sort out nyaya yetransport. Tigare ndataura nyaya yetransport agara aenda tichiona kuti nyaya dzacho dzemari zviri kufamba sei, mafinance ake mari ndofunga kuti apiwe yekufamba nayo muroad neyekukwira bus state basi totenga tiketi hatinetsi but iyi anonosenderwa asvika kuZimbabwe ave nenhamba dzekuZimbabwe osvikotumirwa mari yake abaground kuti afambe zvakanaka. Handitika my praise handito zvavanotoriwo tingagoti kudini ndizvo zvavatori. Ndatonetseka kuti ndatonyatsa kuti hazvichabese titambe tichinesana navo. Thank you Linda Mjumi nemasters kaichimutikatirewo zvemasters 9 kwanzi Karen unomugutondo unenge wagona manje achisvika kurenki. Karen tichitaura wogamuchira mwana. Yes Lindsay, Karen achisvika kurenki tokuisa admin apa woita live uchienda over mwana. Anditika wopinda pa admin apa woita live yako uchienda over mwana. Anditika kana tichiona kuti mwana asvika kumba zvakanaka. Anditika Starpart chiachiva yo guys, Starpart activated. Starpart activated guys, Starpart activated. Chisai komwana ndikanga maubvunza nyaya yemwana nemazino but atingadzingiriri 2 ka 1 kana gaitimbodhila ne1 iripoyo mwana uyo ataka kuenda kumba tingamhanisa shiri mbiri ndokuzotitadza kubata kana 1 tinodhila ne1 at a time. Anditika hazi ndarara ndikamuka saka imi mutorara henyu ndagara panapa indikuda kuzoenda tena imimi mutovata musadaro imi. Anditi right handetondika chimboka ndeo masters guys vanodamboka ndeo masters muzajesi muachieve inonzi tiachieve Starpart tifonere uyu guys time yakufamba danda ugym. I need to go to gym mangwana kubasa. Dera ngona ngari off nasi kusira mangwana ndoenda pa night saka masikati ndogona mbotamba nemi ndozoenda ku night manero. Saka yeah. Masters guys mboka ndayo kama masters vanawo masters guys ti achieve ndikiri ti achieve Starpart. I need to go to gym. Manje 1 hour ndobva ndadzoka sina mari mai va press. Avasati vasenda mai press asanda vapa namba yekuisa mari. Ndichivapa namba yekuisa mari. Yemunhu achanomutora ndichivapa namba yekuti vaise mari. Thank you Meg ne 20 stars. Thank you Meg ne 20 stars. Thank you very much. Thank you my love. Thank you. Karen, thank you very much. Karen is playing a very big role per diaries guys. A very important role per diaries mufunge. Right. Hello my dear. So ndazombofona kwasingadayire. Kona ndinoburuka kamufreeway ndobva ndisanga kufamba saka ndinenge ndambopfekera phone. All right. Nyaya yemwana yakamira sei?
zviri kunzi musikana uyu wandakupai nhamba ati anogona kutaura nemi zvakanaka because ari kuti pane munhu ari very close handiti kwava kuna mai vacho saka haasi kuda kurivhila hake asi kupai nhamba dzemunhu iye ari very close neinformation yami yacho anokupai saka because waposta vanhu ari kucape town isi tiri kucape town hatina hope yatindisei yatinoita zvinhu zviri zvichidida watsvaga sisimeli or anyone kuzimbabwe so iye abva I think kuti post yake kayane time but haina kufambiswa ndopanda kuti aiwa indamusana nasisimeli she's the one anokwanisa kufambira nyaya iyi kuti vanyatsoziva chokwadi zviri kunzi vana ava vakaunzwa namai vacho kumba kwababa vacho but kuna step mother so mukomana uyu wamaona picture ndakusenderai zviri kunzi hanzi ndiye anoita basa rese repamba hachatoendi kuchikoro akagumira enda kuchikoro kudhara saka apa ari kurwara nyaya kushaya chikafu here kusinga nekushanda kuri too much so aifamba murodi ndopaakabva asanganikwa naye nemukadzi uyu akanzi zvoni koindava ndopaakataura nyaya yake kuti mai vedu havachatida vakangouya vachitsveta kumba kwani kwamama dzikukwira everyday dzakadai but mwana uyu mukomana uyu probably akutyirawo munin'ina wake mai ava hanzi vaenda vakanotsveta ane 10 years saka akachiudza munhu uyu mukadzi uyu kuti dai mandibatsirawo munin'ina wangu futi ari ikoko apa futi hanzi ari kuti akadya ari kurutsa handizoti vana vari kupiwei namai ava nastep mother saka mukadzi uyu ngachiuya ndira nhamba dzastep mother nababa vacho namai vevana number 3 idzodzo especially vana ndiye benzi mai vana hanzi nyangwe vimsisimele vandamuudza zvikanzi sisimele nga vachigona amen bhosi hanzi ari kutopindura rafu enge vanhu vari kutozama kutaura naye haasi kutoda enge ari kutozviziva saka handizoziva hangu anything dai mambozama kutanga kuna baba nastep mother bhosi nyaya ikaitobionesi kana police case inofanira kutoitwa kana abuse yacho yakadai but tinenge tiona manhamba acho ka so ndakupai nhamba iyi musikana ndato atoti is very fine smells I'm comfortable kutaura navo zvese ndingatovapa pachena everything alright right okay alright uyu mwana uyu anotomboya kwandiri wakauya uyu ndiye munhu ndanjitsvaga uyu akatouya kwandiri kudhara ndiye munhu ndanjitsvaga ndatotaura pamberi ati pane munhu akainenge akanipa manhamba ndiye munhu ndanjitsvaga uyu thank you very much waita hako thank you caller aiwa thank you guys ndiye munhu ndanjitsvaga uyu nditi pane munhu akanipa zvese ani muri kuona akatonipa zvese uyu nemanhamba ane mai vacho akanipa zvese saka manje ndandichaya kuti zvino azokwanisa here kuvabata mai vaya panhamba idzo dzaitaandiisira kuti mukomana munyatsonzwa zvizera awanowo pabatsirikane mwana wevedu uyu kume uchi vari kuzimbabwe kunhamba ndeye kuzimbabwe wani vakadzi vakaoma ndikunzwei muchituka ngomwa futi tikunzwei muchituka yenyu ngomwa everyday muchiti ngomwa vakadzi kuzvara mungonorasha henyu mai havasi kudaira ndomai vemwana ndomai vevana vacho ivava pamunozvara munenge makabatirira pamunozvara muchienda kubva muchiita masaundi mumabedroom mwana vabuda makushungurudza vana kunge vakakumbira kuzvagwa havasi kutombodaira Shadaya ari right Shadaya ari right uya havasi kudaira saka zvandakuita ndakutoisefa ndikusakangamwe ndakutoisefa next time ndozotambura
kunda kutsvaga ndakuti vati mai vaEuro kana ndakumondibatsira handakangamwa. Pamwe varimo mucomment section imo munosi. Komoti vanhu vachona vari pano padiaries vanoita zvinhu izvozvi. Muti ndiri kutonyara ipapa chinobvira. Kutonyara chinobvira ipapa. Uyu manje asikupinda uyu asikupinda foni yake ari kungotonomwe ari kubasa ringoti calling. Mai vemwana havasi kubatika. Saka right at least ndavawana vanhu vandachitsvaga. Ndavawana saka ndavawana saka totongozomirira panenge vadzoka. Totangira ipapo. Ndavawana at least hazvisi kupinda guys. Time yedu yafamba manje ndaenda kugym. Ndandiroda kuti timbozotaura nenyaya yekwaAnimal zvitsva. Ndo imwe nyaya yanga iri paplani yangu timbotaura nenyaya yemwana yekwaAnimal zvitsva yekubika musoro kwakaita uku. Kuti wakabika musoro vanhu. Zvino time yacho guys, wonai kuri kuita time yachona iri kumanya, handichazivi kuti ndodini. Hanimaona. Handichazivi kuti ndoita sei. Time yacho iri kumanya. Mamuri kuzviziva here kuti guys Animal kuzvitsva ari kunzi muna macho wakabika musoro wenhingikiri, musoro wemukadzi waCharity. Mamuri kuzviziva here? Mwana wake kuti ari kunzi anetsa kumusha uku. Anoba kuchikoro kwanoenda anobhula vana, anotema vana nemarikeni, anodini. Hanimaona. Ndo nyaya ndachida kuti tizotaura nezvayo asi kuti time yacho guys haichai. Ndoda kuenda kujimba ndodzoka kujimira ndobika ndozodai. Saka totozoibata kuswera mangwana. Handitika totozoibata kuswera mangwana. Caroline ndagara pano kubva kuseni ndiri handina kukwira pana 11. Taswera pano izvozvi itori panhingikiri. Idori iyo inoona kuti yakatokonekitwa pa power bank. Power bank rasarwa ne21%. Tichingoti pano foni yapera tikaisa power bank. Ya. Hanzi rujima ndiri kuenda shapo jangu inorwadza ngasara rujima. Aiwa kujima ndotoenda. Ndiri kuda weekend ka guys. Weekend atindi kujima. Saka weekend Saturday Sunday andiri pamba. Monday woenda kuti kana guys body rinogwadza. Hanzi nemadza adzo kuti akabika. Ndo zvari kutaura mheno ndikaitingoinzwa. Ndikaitingoti munyunyu tingozvipakata 20 minutes tobva taenda. Akabika musoro. Mirai. Akabika musoro. Saka unozvibvunza kuti munhu ari kuita matips here kana kuti ari kuita sei. Shaono akashikirwa materi. Takatora even nezvachifu vaya. Hanimaona zvachifu vaya taida kutaura zvose nyaya idzedzo. Zvodza nyaya dzacho tachida kutaura dzose idzodzo nhasi chiti tiri kutofamba nadzo. Vakavigwa vese nemwana asi chiri kurwadza ndechekuti Charity haana musoro hauna kuoneka. Saka kubvunzwa kwaitwa nemapurisa ari kutaura kuti musoro waCharity ndakadya. Saka ndakazokaruka ndakutodya kuti musoro wandiri kudya kauyu achibva hanzi ndichibva ndauradza. Saka vambozama kumubvunza kuti wakaurasira kupi. Haana kunyatsotsanangudza zvinonzwisisika. Tiri kurwadziwa. Saka polisi izvozvi yasimuka yatakura board maine mwana kwanzi akavauraya musi 24 March 2025 ndopaakamuuraya. Isusu hama yedu tataishaya muna February. So pakaipa mauya pakaipa. Hameno kuti tichaviga hama yedu isina musoro here kana kuti Mwari vachapindirawo. Dai Mwari vapindira vamufemera ataura kuti musoro akauisa kupi. Takutofungira kuti pane munhu aimutuma kwaiendesa mamwe mapatsi. Mazamu ari kuti akamucheka mazamu hanzi ndakaenda nawo kwaVheremu akadyiwa. Hanzi nana Churuweni, ameno anonzi Churuweni kwaVheremu. Saka polisi izvozvo yaenda kwaZimuna
Pakafushirwa musikana we14 years. Ndokwavaenda, saka vati vachazotizivisa after postmortem nekuzotsvagurudza zvimwe zvinenge zviripo, especially nyaya yemusoro. Nani ndimshuwa kuti kwanzi kwakadziwa ndikuti kutwaka kune vanhu vakadla mazamu area vakadla vachiziva here kana kuti vakadla vachitonzi hameno nyama yabikwawo. Ipapo pakashata. Hama yedu taiwana ndiyo vanga vakavigwa vese nemwana, asi chiri kurwadza ndechekuti Charity haana musoro, hauna kuoneka. Saka kubvunzwa kwaitwa nemapurisa ari kutaura kuti musoro waCharity ndakadya. Saka ndakazokaruka ndakutodya kuti musoro wandiri kudya kauyu achibva anzi ndichibva ndauradza. Saka vambozama kumubvunza kuti wakaurasira kupi, haana kunyatsotsanangudza zvinozwisisika. Tiri kurwadziwa. Saka polisi izvozvi yasimuka yatakura board maine mwana, kwanzi akavauraya musa 24 March 2025 ndopaakamuuraya. Isusu hama yedu takaishaya muna February. So pakaipa mauya pakaipa. Hameno kuti tichaviga hama yedu isina musoro here kana kuti Mwari vachapindirawo. Dai Mwari vapindira vamufemera ataura kuti musoro akauisa kupi. Takutofungira kuti pane munhu aimutuma kwaiendesa mamwe mapatsi. Mazamu ari kuti akamucheka mazamu hanzi ndakaenda nawo kwaVheremu akadyiwa, hanzi nana Churuweni, ameno anonzi Churuweni kwaVheremu. Saka polisi izvozvi yaenda kwaZimuna pakafushirwa musikana we14 years. Ndokwavaenda, saka vati vachazotizivisa after postmortem nekuzotsvagurudza zvimwe zvinenge zviripo, especially nyaya yemusoro. Ndiri kuona kuti hameno kunonzi last year, saka munhu yateve negore achiuraya. Last year vakashayiwa munhu wamuna February akazourawa muna March. Hameno vakanga vakamukidnepera achimbovarepa vese maine mwana 14 years. Ndopari kunzi akatora musoro akabika musoro akandadla musoro. Mazamu akanzi akadhura Churuweni iwayo. Vana Churuweni ava dei vatsvagwa vabatwa kuti vari kweri pamwe havaexist. Ndobva atora mauraya mwana ane 14 years ndobva achierera pasi. Saka pavaingotsvaga gore resatsvaga vanhu kuti vanhu vakaendepi, izvo vanhu vakatofa, musoro ukatodyiwa naanimal, mazamu akadyiwa naChuruweni, mwana akatochererwa pasi. Saka mapurisa ndopaazoenda naye. Hameno kuti izvozvi kuChuruweni kunotsvaga kwacho kwakune bhodhi yemwana vakanowana here bhodhi yemwana kana kuti hatizivi. Hameno guys, ndozvikuitika kuti ndifinde kuguma kwenyika kana chii chiri kuitika, kana kuti ari kunyepedzera kupenga kuti agonze abude kana kuti ari kuita sei. Guys, I don't know, but ndo zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hatina kumbosviwa zvinhu zvakadai. Toziva here kuti kwaiva naChidhumbu naVasendeke vaiuraya vanhu vachidai, but zvekuuraya zverudzi uri kuti mugore 1 anouraya vanhu 19. Gore 1, 19 people mugore 1, guys. Hameno. Patinodai apa ndopatiri tichingoti apa uyu haadi hake zvejere, kozi mujere anenge achipiwa sadza. Hanimaona, anenge achitongopiwa sadza, haadi hake jere. Uyu angafanira kuti angorohwa nebara straight pamwoyo ongofirapo. Handi munozviona, nokuti munhu akadai soka ameno guys. Saka ndoni yaita chidaba, tachida kuti tikurukure, but time yacho hapachina. Ndoda kuenda kugym ndozodzoka ndopika ngoenda kubasa. Saka tozosangana kuswera mangwana tinoenda manheru. Saka masikati we can have time, senga time dzandauya dzedziya we can kudya chakwanza akaita kutsadambura chako kudya. Saka tikazodii tikazosangana kuswera mangwana tinototanga kuti titaure. Akupenga zvake hapenga, anozviitisa. Kupenga hapengi, anozviitisa. Kupenga chako ndoko asingaite. Calculation yese yaiita achiuraya vanhu achirepa achidini achiziva chinopinda mashopu achidi aisiye munhu anopenga. Hanzi vanhu vatodarika 19 vave kuchii vanhu? Vave kuchii nhamba? Inogona kuva yadarika zvechuwa 19 nhamba. Inogona kuva yadarika nhamba 19 zvechokwadi. Handimaona. So guys, ini ndakuenda muve neusiku hwakanaka.
gani gomboti ndichitrai kubatsira nyaya dzemwana uyu tione kuti ndatoronga nazvo ndikasi ndobva kuti nditozvipedza nhasi because manga ndenda kubaza ndizowani kuita zvinhu izvi ndobva ndangopedza nenyaya yemwana uyu nhasi kuti zvacho zvirongo zvofamba sei zvoitwa saizvozvo tichienda pana Tandaza ndatombotaura nenini zuro ari kutsvaga ticha koko kumaraini kwavo noti ari kuti ari kuda ticha wokuti anenge achikwanisa kuti vanosangana pamba vachitaura vachitisa ari kutsvaga ticha kana angowana ticha then we are good to go. And Simaona, we are good to go. Kana angowana ticha. Right guys, pa diaries gore riri kutanga. Kana mune kwamuri kuziva mabasa ngaatenderere pachedu guys. Mabasa ngaatenderere pachedu muno mu diaries. Mangwana chindiro chinobva chinoenda kunobva chimwe. Mangwana tinotozokurangarirawo uriwe. You never know kuti papi. Kana ukanzwa pane basa uya naro pano. Tise umwe wedu pano. Handika vari kuJoburg, Cape Town kupi please. Pane basa pane kuti munokanda kune magrupu uyai nemabasa pano. Tipe vamwe vedu vasina mabasa izvozvi. Mangwana manheru. Mangwana mandenda kunight kuswera mangwana manheru. Na mangwana nda makuseni. Mangwana makuseni. Hanimona kuswera mangwana papa nenda manheru. Saka please vane mabasa guys ndokumbira nemweya waMwari. Chero basa uyai naro munachuse ega. Vane misha iri kuda kuchengetwa. Handika please uyai pano tichage vanhu pano. Handika tichage vanhu pano mutorere pano. Tichitendera pano tinogona kutsurana pachedu tinogona kudai antimaona so vane mabasa please unzai vari kuda kuchengeterwa misha yavo zvakare tipei anditika tione kuti toita sei kusera mangwana toda kuti gore riri kutanga tiri kuda futi live yebusiness ideas yemabusiness ideas kune vakawanda vari kudzokera kumba kune vakawanda vari muSA imomo vasiri kushanda nekuzimsi mabasa everywhere anomaona toda business live yebusiness yekuti timbotaura kuti what can people do vangaitei what else can they do saka tinoda panel those who are in business guys vari kuita bhuku vari kudi tikumbira kuti muye mundibate tiite panel antika so that we come here and we try to teach our own people kuti vanoita mari sei vari kuZimbabwe vari kuSA wakambopinda road yekuhasla uri muSA so you know one or two things and wakambopinda road yekuhasla uri kuZimbabwe kuzobe vanhu vagara mutongohasla antika tikudawo one or two ideas kuti vanhu vakwanisa kudini kuziva kuti ndoitawo sei votangira papi kuti vaitewo something zvinonakidza mangwana chizoendawo vachiti uyai muone zvamakandidzisa project iya uyai nepano mupfure muchitora madhata tichinopfura nepo tichinoona madhadha akazara payadi tichinoona mbudzi dzizere payadi pemunhu anditika ngairege kungova Facebook hate chat because if we don't change things pano padiaries things will stay like that. Facebook is now a hate ground. It's a hate ground chat. Kutukana chete kungopondana kungoshorana kudzikisana pasi kungoshaudana no. I refuse 2026 pano padiaries kuti tiwanikwe tichipinda muzvinhu zvisina nebasa rese izvozvo anditika of course nyaya dzevanhu todzida tikadzionawo tinongodzikomendawo pano that does not mean kuti tikupinda because tikutopinda nemuye kana kuti tikudai no tinokomendawo tichidarika but our aim is not to spread hate and we never come here and spread hate. We will not do that. And 2026 guys ndinokumbirawo team diaries not team diaries anditika let's help to change each other's lives andika ngatibatsiranei kuti tibatsirane kuchinjana upenyu pano padiaries andika kune vari kuda kupinda mugrocery round ndofunga kwasara vanhu 2 tine grocery redu remagrocery riya ramunozoona toita makore ese harina kumira even ndiri kunondora pamunoona ndichinosunana negrocery paya handina mari ane ndambobisana sedini iro riya makopo nangu ando ane angochengetiwa nongonotorawo ndongotonotakura ndotosunda ndakaenda naro kuZimbabwe anomaona pasara 2 I think kuti tikwane nhamba yekuti 2 or 3 handizivi vari kuda zvavo grocery remaraundi rinoshewa ka2 pagore June naDecember but isusu tinongotorera patinouya handitika kune une hama iri kuZimbabwe chero kudiaspora une hama dzikucha unosapota yangu kumusha ndo paunopinda magroceries apa handika pagrocery apa pano unokanda mari yaunokwanisa kutanga pa 1000 2000 zvichienda mari yako yawakanda iyoyo yauri kukanda iyoyo ndiyo mari yako yaunongozopiwa ikopo ndaunozongopiwa remari yako rekutenga grocery pana June kana kuti pana December. It's up to you handika and then kune vari mubusiness vari kudata business vane mari dzavo handitika tine land yatinayo kubhindura handitika uchangobuda mubhindura so uchangopinda mubhindura pane price ratinaro ipapo if you feel like you want to rent this price kuti uite maproject ako panotori nechibhorani mvura kudhara iripo handitika so if you feel like you want to rent ipapo uri kuda kuita maprojects ako just get hold of me handitika ndikusanganise nemwana wangu ane price iri
handiti ndikusanganisa nepano ndikuti tine plus because ndere mwana wedu wepano padiaris but ndere mwana wedu umwe mudiaris ari pano. Just get hold of me ndikusanganisei kana uri kuda kuita kupinda kuita project une mari yako you want to do. People are making, guys, I think we'll do this, like people are making money kuZimbabwe. Vanhu vari kuita mari, guys, vanhu vari kuita mari kutangira pa1000 kusvika pamari yaunokwanisa kumberi zvichinda. Handika ndinongobvisa ndinongobvisa 4000 ndinongwa 3000 rands mari yandokwanisa pamwedzi. Handiti mari yangu ine chikuzati mwedzi wakati mari yakati mwedzi wakati ine a different. Hamutomuzivi admin arimo, you don't know her. Handika ndimai vana mai vane mari dzava nezvinhu zvavo. Mumwe mukadzi ari kuJoburg ndio anorana that group asindere diaries stock fair. Handika magroup edu akasiyana siyana ane vanhu vakasiyana siyana. Vamwe havalaudi ani musati havatauri but vanenge vari panapa. So ikoko kune one of those asingalaudi asingadi ndiye atiranira group iro kubva richitanga ini nditori ungoriwo member totonzwa naye, she's the one who's running that group and ndiro group ratiri kungomhanya naro hatina problem. Handiti so guys ya vari kuda tikutotsvagawo zvedu, tototsvagawo kune vanhu vanekwanisa handizivi tichatotaura guys, vanhu vari kutsvaga masubbook deals vakawanda but anenge ave nechitsotsi and anenge akunetsa. Umwe pfungwa dzangu zaitomboti kune vanhu vane mari dzavo handitika mukatenga anotengeswa aya mapraza aya anotengeswa anenge ane macharges and what not and then you share, it's much easier than amene masubbook achiri kuwanikwa here because people are looking for zvinhu zviri genuine. Vanawo mastand ekumamisha ari genuine akutengesa, uyai mutengese tione zvese, tototanga kutodzifambira munhu asati abvisa mari yake titoona mapepa ese takakwana here. Handika uyai tite pachena pajekerere kana zoti hausi mbavha hausitsotsi uchauya pano pajekerere vedu we ndine stand yangu iri pakati yandiri kutengesa yakadai kadai, totobata sabhuku, totobata chifu, totohwa, totoita zvese. Handimaona tisimudzirane, we are all about empowerment. 2026 inoi let's make a change. 2026 inoi hatidi kuhwa munhu anoti handina pekugara, handina chimusha changu chekugara, handina. Toda kuti uvake chi2-roomed house chako, toda kuti uvake chi3-bedroomed house chako, chi2-roomed house chako chekuti ukada kuenda kunogara pamusha pako hauna munhu anokunetsa, unenge uine pako, zvikanzi zvabhaja kwauri unoenda kunogara pako. Ndo zvatinofanira kunge tichiita. Zvekulauda nekutukana nevanhu zveshe hazvina kana dhira, hazvina kana basa. Handika unokungoridza nevanhu usina pekugara, uchingotuka vanhu hauna pekugara, hauna pekutangira, hauna chi. Guys, it's time for a change. 2026 inoi let's empower ourselves, let's change. Tiite zvinhu zvinobatika, zvinhu zvine musoro. Kune vasina vese, please mukanda ndiwoyo. Handimaona ndo mukanda iwoyo. Hanzi magosa wekuvaka iye kuvaka yemagosera kuvaka inonetsa, inoda handizivi, inoda munhu inoda a very strict somebody, inoda munhu ane discipline, inoda munhu ari very honest because hatizodi kuti mupadzo kwepano kuti nzipashirikwa namari, vanhu vazigara namari vanoti yakanaka yemutambo yekukandana zvinhu kuvaka yakanaka chaizvo but inoda munhu anenge achikondera munhu ari straight forward, anobata mari dzavana zati mari idzi dzinoenda kuhadzina haabati maoko make dzoendeswa kumaakaundi munhu anopiwa zvichienda zvakadaro, kwete kuzoita muhawo kuti waona kuti mari yapinda wakuta pfungwa dzakaipa dzoda kubatana nemari dzevanhu, kushandisa mari dzevanhu, ndipo panotangira utsotsi ipapo neumbavha. Ani muri kuona. So iyo yakanaka chaizvo because vanhu vakaenda kuita maprojects vanoziva kuti mwedzi unoti kubhadhara mari iri kutenga zvitina zvanhingi, mwedzi unoti kuisira nhingi bhoho, mwedzi unoti kuisira nhingi masola. Handimaona zvakanaka chose, handimaona but zvinoda munhu ari honest kutaura chokwadi ende zvinonetsa kuzoziva manje kuti munhu anenge ari honest, munhu anenge ari chi, zvinonetsa but yakanaka mitambo yenge kuvakira nayo yakanaka chaizvo kuti munhu wese kana ane chakavaka chisola chake, munhu wese ngaisigwe sola aite magetsi. Next time munhu wese chibhorani, mvura kuvanhu. Handimaona kuno kutsvagwa kambani yatinoshanda nayo inotipa discount yatinenge tichishanda nayo zvibhorani apa yemagetsi atinoshanda nayo zvibhorani inotipa discount ichiziva kuti kunoisira vanhu vese, zvinenge zvakanaka because zvinoita nyore. Handimaona munhu achiziva kuti muna August ndinoda kuisa mvura, muna July mvura ikuiswa kwangu, zvinenge zvichitove right, zvinenge zvichitofamba but zvinoda discipline, zvinoda munhu anenge ari honest. Manje vanhu vakawanda panyaya dzemari panonetsa, honest kanoleka but wakanaka zvokuti mutambo iwoyo wakanaka. So guys ndo zvana ndichida nditaure maita enyu guys, tatandara taswera anotodawo kuitira masola zvinoda munhu zvoda vanhu vari honest, honestly speaking zvinoda vanhu vari honest. Hanzovhurai group zvoda vanhu vari honest kutaura chokwadi, zvinoda vanhu vari honest. Zvakanaka chaizvo but zvinoda vanhu vari honest nekuti mari dzevanhu dzinonetsa.
I just haven't found someone legit ari kutengesa. What if I'm ready already to smell it? I just haven't found someone legit ari kutengesa. Vari kona ari kutengesa malenzi hopo. And it's a matter of just doing due diligence involved before anything is done. Zvese. I mean mukando weku uku. Vamwe vari kuzviita. Vamwe vakona vari kuzviita but vanoda vanhu zvoda kuti state. Hello. Yes, what do you say? Moshe ndiroda hankuda kuti mhanye pasati pasaka ndiroda mukando weuni pemagrosari wemundiso muro unoti kuti bate kuseni zvesova kuise mugroup racho bate kuseni handisi admin member handisi admin ndisori member asi ndewe diaries alright ndosenda whatsapp ipapa pasaka ndobva ndakupa inamba dzaadmin. Okay, thanks. Alright, sha. Right. Wakana vamwe vari kuita kuvakirana iyi vari kuita vamwe mitambo yacho vari kuita zvokuti mufunge but ha inoda honesty hanzi ndiona guys tinonzoka pane yakunzi sisimele ndizvane ndisingadi izvozvo yakunzi sisimele dai kuri kuzivana vanhu vari honest sure tinozvidei ndisina if handisina zvakawanda mumaoko mangu I was going to run it for you guys ndaizviita kuti right wachiva kuti masola ngatiite group racho kana tiva kuti ngakuitwe magroup anti munhu wese mari yakati mwedzi unoitupa sola haupuwi mari mwedzi unoipa sola itinenge tangura nayo company indaipa nhamba yakatingisa sola mari yavo tavapa next month indaimwisa kwanhingi sola mari yavo zvino my hands are full. I was just going to do it for you. I was going to do it for you but my hands are full guys, honestly speaking my hands are full. I was just going to do that because ainetsi inongoda munhu ari honest chete kuzati nyamari dzavana munhu wese kana achikuchinzi kuri kusaminoti ma$500 kana kuti ma$400 aiswa paipai handitika mwedzi uno sola iri kuinda kwajuwau koko sola mari yenyu iyi kwajuwau yaenda sola raiswaka kwete ma6 kv aya takuisa sola yepamhando yepamusoro yekuti hauchati sola futi zvese inosimudza woti totoisa iyoyo next month tikupinda kwaNcuve kwana Fortunate ndokuti kuenda chienda zvakadaro wekuvakirana wakanaka vamwe vari kuita but tinoda vanhu vari honest as I said. Ndichatanga kufunga ndezvazvo kana tichida kana ndine nguva but nini problem yacho my hands are full. Animon, my hands are full. My hands are full. So guys, yeah, I will talk to you the day after. Good night.